Yeah, my comments are here. Hi Gina, hi Emily, hi Clover, hi Laro, Caroline, Caro, how are you? Yida Marie, how are you? Patience, really say, Wendy, really say, Titi, how are you, admin? Yes, I can see the comments now. Caroline, really say, Patience for him, muri say. Hi, Gules, muri say. Long time, what say, brother? Mandy, how are you? Thank you. Thank you, Tuli. Thank you, Tuli. Kondatiri gani kurumze kuti kachu kandijge ndisati ndauya pa life. Anozati kana uri ofuna kuita zvinhu zvakawanda ndopana chimboita zvinhu zvakawanda kudii saka unomuka uri busy kumbota tara clinic zodii ipapa ndikachirega ndidye ndiuye pa life ndikurumidze kupedza ndibike ndidai saka kungobalansa. Sorry guys, muromo wangu wanga wakazara wakazara chingwa. Sorry, muromo wakazara chingwa. I think muri say guys. Coffee, Judith, how are you? Lizzie, muri say Natasha, ndati aiwa message yatosvika ndo unonzi Rudo manje abva amhanya kuseri hanimona abva amhanya kuseri mnin'ina wangu. Thank you very much. Imomo jini mwana ngatotora screenshot akutomhanya achiseka pane kuti uti muromo wazara chingwa pukutai anobva atora screenshot ofamba naye achiseka kutoshiya kuti chinosekesa chi. Hanimona. Right, thank you guys. Natasha, Really say, yeah, item she has in the fun about life. Hypo she item she take over my guys. As the haze giving the natural vibe. Sure, Chido. Chido, can't wait to see you. Manje. So can't wait to see you, Chidos. Yeah, no, how are you? Queen Moyo, really say, Ella Mavinga, Toskera say, Adi, really say, thank you, Titi. Right. Share guys life move mango tega wamwe tikunze kufamba tine nyaya pana papa toda kungodedza vanhu vauye asi tichimirira kuti vanhu vauye guys ka inini handisi kuziva hangu guys. Vanhu ndakakisa namba yamadzibaba kuti ndakakanganisa here guys. Ini ndakakupai namba yamadzibaba vaya vekwajesi ndikati namba iyi guys chiitai zvokufona. Baba vaya vakakuudzai guys kuti handina pekugara pakasununguka handitika pandiri kugara hapana kusununguka handiti but now imi muri kuenda kunobatsigwako handitika kana muchida kunyatsobatsigwa mona kuti muri kubatsigwa zvinhu zvafamba kana muchida kuvabatsira ndi munovabatsira guys kuti vabve ipapo vaende pakasununguka. Asi hausi muedzo here wokuti munozoenda nedambudziko ramuzati munhu ari kuda kana 3 weeks 4 weeks. Hi Teresa, how are you? Teresa Gova, how are you sisters? Zvinofamba sei guys kuti munozoenda nemunhu amuzarada 3 weeks. Imi makauti takanzotaura specific pano. Hi dear. Hi sisi, pukutai muromo ndapota. Ndapukudza wani asi zvasakabva. Chiripo. Zvimbori maiko chingwa wena wakana njidla nemazai. Zvabve. Yeah, ndiwona. Zvabve here guys. Nemuruzona paikwe. Yeah, jump. Zvabva. All right. Thanks. Okay, Thanks. Kana kumbozvivona ini guys. Zvacho. Right. Yes, Lucinda. Kwaichiwa chichipo regatise ngesise kuri kaguvi regatise ningikiritise lip gloss. Kuda chiwa icho chingabva chikuramba chingodzoka icho. Gaitise lip gloss. Kingwa namazai guys anani chingozvidlirawo. Nyangoti zvimasai zvangu papa handiti maona ndobva ndangoti chingwa changu ndobva ndangoti 2 slices ndobva ndangoti chizvai zviya pakati ndobva ndatongohla ndobva ndangomanya handiti maona ndobva ndatouya right. Saka guys tikati baba vaya vane havana pekugara kana imi makuenda makunoti guys mosvika kuti moenda nemunhu we3 weeks guys mimi muchida kuti zvidini guys. Imi kana muri kuenda kunobatsigwako handitika kana muchida kuvabatsira dambudziko ravari kutaura nokuti ivo vanenge vodzosa feedback kwandiri ini guys ndisingazazi kuti ndovaudza kuti chi hanzi ndikutomwa iyi irapai ndikutomwa iyi mvura irapai ndikutomwa
ndikutomwa mvura papafunge mira ndinde kuma messages avo guys but zvinenge zvisingasazonyatsoitirawo zvakanaka guys amen. Kana mchiva vabatsirei imi ndimuri kuenda kunobatsirwa ko guys indaikoko munovabatsira hatiteererei kuaudio handika ngatiteererei kuaudio tisati tapinda munyaya dzedu dzanhasi tichimirira vamwe. Ndinotenda kuti munonzwisisa vanhu nokuti vamwe maybe vakangonzwa kuti haubhadharisa vanenge vachitoti zvese titange pekutangira message audio vakaunza suro ndaseivhura nhasi right. Maswera sei vanjadzi ndaswera hangu maswerawo. Aiwa tinotenda vanhu vari kuuya tiri kubatsirana navo. Vamwe pana umwe wakauya vandakazonobatsira mwana wavo anofanira kutogara pachitsiridzo maybe for 3 weeks achigara panzvimbo isiri kumba ikoko achiuya panzvimbo. Zvino panapa hatina nzvimbo yakati sunungukei tinoshandisa running. Saka ndo zvimwe zviri kumanikidza asi vanhu vari kubatsirikawo. Tinotenda kungoti vanhu vacho vari kuti one day pamwe pachindotadza kuva atenda wese panguva inenge yakafanirwa. Ndogona kuzovati vamwe chindovatenda makuseni vamwe ndozovatenda manheru. Mongozoti wave nemwoyo murefu because ishi vanhu vacho vari kuwanda. Tinotenda kwakadii ikoko. Aiwa kuno tinochengetwa hedu. Tinotenda ndinotenda kuti munonzwisisa vanhu nokuti vamwe maybe vakangonzwa kuti haubhadharisa vanenge vachitoti zvese uri tofanira kutoita free. Nekuti inenge iri condition yewo yandinenge ndinayo yanenge chidai kuti yange yakatambanuka. Ndo chipo chedu ibasa redu but pamwe pacho zvinomanikidza. Zvekuti papapa ndinogona kutoenda futi kupi kubasa kweye kumboshanda asi ofa hangu ndiripo pamba. Saka aiwa izvozvo ndinongovaudzawo kuti hapana kusununguka. No situation yamukutoonawo pamba panapa. Handizvozvo zvinoitika vanjadzi. Nokuti kazhinji kukumbira kunonetsa handigone kukumbira. Pamwe pacho kazhinji kana ndichitaura navanhu ndichivabatsira ndinoshandisa mavoice note. Saka mabundles anga anokurumidza kudini kupera. Saka mumwe anenge achita musikubatidza WhatsApp ubatidza idata ndikutaura nemi but mabundles anga anenge apera kuti ndiite zvokukumbira zvinonetsa. Saka ndopesera ndakungoitawo zvandinge ndichikwanisa nokuda kwechimiro ichocho. Asi chiro chokubatsira vanhu tinacho. Tinotenda kuti munozvinzwisisa. Handisi mazviwa guys. Amukoomeri munhu guys kuti kurumidzai kuvhura data vhurai data ndokutaura nemi. Amukoomeri munhu guys because munenge musina kumutengera data rachona. Baba vandofunga kubva day 1 vakangotaura kuti nguva ndiri panguva ino yakaoma guys. Zvokuti moho vakuomedzera iwai. Handizvozvo zvinoitika vanjadzi. Nokuti kazhinji kukumbira kunonetsa handigone kukumbira. Pamwe pacho kazhinji kana ndichitaura navanhu ndichivabatsira ndinoshandisa mavoice note. Saka mabundles anga anokurumidza kudini kupera. Saka mumwe anenge achita musikubatidza WhatsApp ubatidza idata ndikutaura nemi but mabundles anga anenge apera kuti ndiite zvokukumbira zvinonetsa. Saka ndopesera ndakungoitawo zvandinge ndichikwanisa. Mukatoteerera tino vachitaura munhu wekuti havagona havo kuzonyatsoti dyo but mukatoteerera vachitotsaura pavoice note guys handanide kuti mumhanyise munhu guys. Ndimuri kuda help maida kumunhu andika maisa mamessage enyu munhu ana kuresponda ipapo anti kurumidzai kubatidza data mutaure neni. You don't do that guys. Andika you are not paying this man and you are going there for free. Andika kana maindawo for free chimirirai pano kudairai back okudairai. And sindizvo guys kana kuti wese still uri paemergency andika ask network yavari kushandisa put your data then talk to him. Handisi fair here guys pamwe ndiri kukanganisa hangu handizvo here pana kuti muvakomanidze kuti nditaura nemi itai data on munhu anenge asitorina pekugara chaipo kuti painde mwana anenge achinzi anonogara fongogara 3 weeks havana pekugara guys. Inini kufunga kwangu panguva ino imi mune maproblems muruda kubatsirwa. Hanimona muda kubatsirwa chiunganidzai mari 2 rooms muvatsvagire 2 rooms dzacho. Amungagwadziwi kuti maproblem havasi kubhadharisai. Handi kana muchinyatsoda kubatsirwa muine maproblems enyu guys hamurwadzi kuti vakati mari gara zviya $90 2 rooms kana 3 rooms here vakati mari kugara zviya guys vakati mari vanenge vakachi $45 1 room. Hamugwadziwi kuti muwape $100 vochitsvaga imba yakasununguka. Anditi igative reasonable guys. Vapeya kana muri if you trust in him kana muri kuva trusta
handika kana muri kufila kuti panapa maybe we have come to the right place because havasi kukubhadharisai guys. He's just doing these things for free. And haugwadziwi kana kuti une matambudziko chaiwo. Hamugwadziwi guys even apa kunganidza mari yenyu moita 150 mwabhadharira imba. Motsapta kubhadharira imba pekutanga chipindai pakasunguka. From now mochizvionera chishanda ine simba because havabhadharisi guys. Imagine ari mukunzwa chitanzi mawiri amuri kuti I can only do zvandokwanisa because ndofa kuti ndimboenda kunovaka. Kuvaka ndokurarama kwavo. Hanimaona momboenda kwavanenge vadedzwa kuenda kumbonovaka vachishanda nemunhu mombonovaka that means munenge musingavaoni ndezvemahara saka vakawana panova pachingwa chevana sezvo mhuri yavo ikuva nemhurika vanombotosiya izvo kushandira izvi voenda kupi kubasa. Saka it's up to you now imi muri kuenda munoshandirwa kuti moita plani yenyu kana muri kuvada kuti vagare panzvimbo panguva iyoyo kuti mubatsigwe andika make a plan mombovati tokumbirawo kuti alright for the next 3 months andika makagara panzvimbo 1. Yes Kimberly, yes tokumbirawo 3 months in madiaries makachanga mamuna kupusa vakaona venyu muri kuenda ikoko takasa namba pano muri kuendako chibatanai andika vabhadharira rent yacho kana 3 months movatengera nechikafu poti 3 months idzi tokumbira kuti musafambi mogara pano chikafu takutengerai handiti rendi murizoti mumboridhirana nesu vodhirana nemi muchiendako muchidhirana nemi hani maona. I think zvitori fair mukadaro. Hazviko izvozvo bhadhara muprofita hakuna muprofita namba. Havabhadharisi paida. But ukazoona murume mukuru vakataka kutaura problem yavo patakataka kuvashayiwa paya. Remember kuti takavashaya baba. It's Susan. Takavashaya baba tikati tikunyepekwa tikati temana musoro pano kuti guys Jesu wakarapiwa nani? Baba vaizvo kwani vanombobudawo vachitotsvaga mapisi job. Pamusha pavaigara vanga pasi pavo vanga vakachengeta musha. Saka ndofunga vadzive musha wavanhu vari kubva kuchina South Africa dzokera kumusha kuZimbabwe vakazodzokera kumba ndokutsvawana munhu anovakaiwe akavatora kuenda kundomboshava kuti vane vapa chipeace job vachishanda nababa vaya kubatsira baba vaya kuvaka ndokubva vaenda. Saka vanga vakushaikwa kupi kumabasa kuya because vanhu vainotsvaga muenzi vanoona havasi vemusha avo ndosaka vaishaikwa. Saka munhu ari kutongozvitamburirawo aroza mararamo but vakuramba vangotsika pawedza kuti ini sindomisi tinoda kubatsira vanhu hatibhadharisi tinobatsira vanhu mahara but zvinotovafosedza kuti vambobuda vachienda kunotsvaga kuti mhuri yacho idye. Vari kuloja vakatsvaga 1 room iko zvino Gladys saka vanenge vanogara ivo nevana 3 mu1 room hanimaona. Saka vanhu vari kuenda kumadhiaries vari kuenda kwavari kungobatsigwa vanokwanisa kubatsigwa vari kungobatsigwawo kana vachingoenda zvedambudziko reipapo hanimaona. Asi kune vazhinji vajivatova problems yekuti zvotoda mazuva kana 2-3 days vachinda havachakwanisi kuti imba i1 room hanimaona. Saka ndopari kunetsa ipapo. Saka madiaries handiziviwo it's up to you zviri kwamuri kuti moita sekana muchida kunyatsa kudhila nababa imimi muchinatsa kudhila nababa sezvo musiri kubhadhariswa imimi vari kuenda kumakawanda mukaita $10 $20 chako chako mobhadhara rent yenyu motengera chikafu movapa condition tovadeedza mutoisa condition kuti imimi baba mapiwa momboita 3 months vakagara pamba muchishandira vanhu vepano hanimaona vo Kimberly mumbodhila nesu zvinovabatsira nokuti hamusi kuzochadwa hamubhadhara kuti see anything. Vari kuHarare kupi nai mapalo ndekupi vari kuHarare saka ivo vanenge vachiti ndekupi kwakwanisa kuti vape stand yachona vakwanisa kugara vachirima. Julie zvakaoma pazvinhu zvemahara zvinhu zvakaoma sikana zvakaoma zvinhu zvemahara handitika hatisi kuramba asi katichivafungirai kuzosvika murume mukuru wosvika pakudzoka achitaura kuti anyway dzimwe nguva ndisina nedhata rachona ndoita zvokushandisa mavoice notes handikwanisi kuti ndifonegwe nokuti ndine ndisina dhata yekufona. Saka munhu akanditi davirai ndisingakwanisi kufona kureva kuti vanenge vato kwai hosiswa basa 3 months fudzokera zvekubasa kwachona itinariko zvinoti ngati kudini eda uyawo ede mapalo uyawo ede maybe vainde zvavakara kuchinorima vanorima vachitengesa ka ndiko kwakatonaka eda mapalo senda request tiwe kudhira kwakaberesa tivafonere eda avafonere keni wete chingenda zvema voice notes izvozvo. Ina chazivo nakuti ndichisewo complain kuti muchenda sei papa nandizivi nokuti zvazvinozoita vanopesera manje vakuti kufamu kuse chieda uyakakwira uyi tinzwi are you sure kuti vanogona kwana pekugara vaenda havo ipapo because vanobaigweko zvitori nani vanorima havo vachiita life yavo kokoko vanhu vachinda chegutu kwachoko nokuti vanhu vane maproblems vanoda kubatsikwa asi pakubatsikwa kwachona
awenza ngati munhu wedu aiona ina ndamboenda guys ndadindi kusaka anenge asiri munhu wangu guys anenge ari munhu wemamwe madhiaries ari kuindako kwete inini kuimba kuzoita count out anzi machima contribution guys munoita count out because ndisina ndinambofana ndakashandikwa ndavaenda handina hangu kuda kuenda kushandikwa ina handisi kuda kuenda kunoshandikwa handimaona asi kune vanhu vari kuenda kunoshandikwa zveshuwa handimaona vari kuda kuenda kunoshandikwa andimazvona vari kuda kuenda kunoshandikwa ndizvonandichitika lizi vanhu maybe vadaro kuti vambogara pasi vachishandira vanhu zvototi kudii dena tine homwe nemadhairisi taivaitira kandi inini I would do it for my people here kuti oraiti tichidara tokumbura kuti mumboti dzii pichani toona kuti madhairisi chikurumidza kuinda neuwando hwenyu mukurumidza kusolva maproblems acho muvarege vaindi magadzikwa zvosvei so iri kuramba kuedha tiya iri kuramba kuedha handizivi kandimboanobatika here pamwe nomaenda kuno zvakaiva mapizi job sailotona iri kutoitika ndingovabhasa vandousa tsitsi mufunge vandousa tsitsi mufunge vandondiusa tsitsi baba munhu murume mukuru chechaiwo vandondiusa tsitsi mufunge dei vakangodaira hai Bianca hallo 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 madzibaba makaswera sei takukunzwai maswera sei hello akati kwamuri network iri kuti netsei makunzwa tati maswera here ndaswera nhai madzibaba ndine mubvunzo anoda kubvunza pakaita mukana wekuti munogara henyu pafamu muchizvirimira zvirimwa zvenyu mungabvume muchitengesa muri kuninzwa hallo handisi kunzwai isai audio pindurai neon yavapindure neaudio tivanzwe guys ngandidzime stof yangu kuboisa nyama yevanhero ikaiva vaise audio toni kana zvichiita vaenda havo ikoko guys ndati maswera sei kwanzvadzi pakaita mukana wekuti moenda kunogara henyu pafamu muchirima zvinhu zvenyu muchizvirimira zvinhu zvenyu mugere henyu pafamu makachengeta muri moga muchirima zvirimwa zvenyu muchitengesa hamudi here hai Irene exactly Teresa ndo zvinonesa nanda zvinhu zvemahara kuti advantage munhu anobhadharisa munhu akacho bhadharisa futi mobva mamachajwa mazimare ekuti munorohwa pasi petsoka zvokuti munodzoka muchitema futi saka we are trying to avoid situation iyo yekuti muchajiwe muchibhadhariswa mazimare we are trying kuti avoid that situation ndosaka takati we approve him because ndezvemahara but zvemahara zvacho futi makuita zveadvantage guys it's not nice let's not take advantage inga takanyatsa kuti tavawana chirega iti muzoinda handichika izvo zvinongori ne one tick message yandavaisira ndofunga network itonetsa kwavari inotori ne one tick chai anyway regai tipinde panyaya yedu kumberi guys tichimirira kuti vauye kana vazodaira totoendera mberi ndine nyaya nemameseji ndine nyaya okay vadaira kungoti challenge yandinayo izvozvizvi ndakandabvisa vana vangu kuzvishava ndatouya navo kuno kutafara ndakatsvagira nzvimbo pacollege wakutoenda kuchikoro wakutodzidza ndakangochema kuti vanhu vaone kudzidza ndo challenge yandinayo maybe dzimwe nguva pafamba kugona kuzoita challenge yenyaya yechikoro pazokuzoramba tichiti vana ndowashifta futi vanozopedzisira vaita confusion pakudzidza kwavo asi kana pakangosungunuka its okay
wanzvadzi muri sei sei. Aiwa nditi nani hangu. Ya kana pali pafamu pakati sunungukei. Hapana kana problem. Kana ndichizvirimira paine mvura. Hapana kana chakaipa. Pane mvura here dziya? Ndinongo pakasungunuka po ndinogara zvakasungunuka nemvura hapana. Dai dziya mvura iriti here vaite kufa mubhoho guys. Kufa mubhoho kuti mavheji avachitengesa. Havachapinedzana guys. Kufa mubhoho pane kugara kutafara kuko kwacho kutafara uko. Kangwa nguzivi asi kugara kutafara. Ani maona. Guys, aripiko akachiti kufamu chikurumidza kudaira pagaizi vari pastandby tivape response tapinda munyaya chikurumidza kudaira aindepi no munhu angachiti anzi angachiti ndi kune famu aindepi guys nditegerewo gosi rinonzi ngoda yangu nditegerewo gosi rinonzi ngoda yangu ngauye pano akatipromisa jesi 3 months rent uya ubhadhare 3 months rent chero uri ghost wakambopromisirei hautambi nenyaya dzakadaro ngoda yangu uya ngoda yangu mutegei ngoda yangu guys auye pano handizivi ndisaka ndikuda kuti tinzwe kufamu kuti kudhuze nezvikoro here dai tatawana muri dzanga achitaura kuti atibvunze kuti kudhuze nezvikoro here vana vanokosa ndaposwa kutochinjwa kuti zvikoro vana vawi pasina kana tembu kowa kwajesu ndiye ngoda yangu andiri kutsvaga ndiye ngoda yangu andiri kutsvaga mufunge zvinhu zvepano haiya apa iwe unenge waudza jesu kuti kune munhu akaita kubhadhara 6 months nemwana uzoona kuti ghost account screenshot yakuuya unobva wapera power guys unobva wapera power chaichai jesu kuti don't worry but you are sorted kune munhu ari kubhadhara 6 months rate achiuya maniti mameli ko munhu uya haufamudzi wapera tochisheka ndinotsvaga screenshot yechiuya yakanzi ngoda yangu ighost aunodzikama guys unopera power guys unopera power yose guys ndakapera power guys ndikati asingoda yangu unoite asingoda yangu ndomuziya munhu andoziya ighosti randoziya rogara ndi panapa ighosti randoziya saka ndiri kungopa kuti ghost imomoka she's going to do the right thing zvaakapromisa anoona I'm just praying so mukudzei idondoona nozvo zvandosangana nazvo kuseri kumapleji anouya pano anozouya here mapleji mamwe anoplejiwa pano iwe anouyepi kwaanouya mapleji achiuyepi zvinotokugumira kutaura pana pamwe senyu malaki enyu ipapapo kwanzi simeliko vanhu vakaita konde voita tumatuma hativazivi sofa kuti titenge tikoko vanhu vasati vauya vanhu vasati vauya nematestimoni akawanda saka zvinonetsa kuti titange nekumhanya kudesisheni yakadaro zvokuti konde titori nemudhayari wepano ari kuda kutovakirwawo 2 rooms iuya project yanga yaramba kusimuka yanga yatangwa navo madzimai yanga yaramba kusimuka saka we have to cater for our own people first before we go kune vamwe vanhu vekunze handisi kuramba kuti Kimberly ndonyaya yacho anzi renti mari $35 per month rent $35 per month $35 per month saka munoona chinonetsa ndechekuti kazhinji kacho mapledges aya haauyi tinozongope chedu nemari dzedu kuseri koko ndinyanzoka ndichikudzai pano amuzviwisisi handimaona kuti ndikuti ndakutoita kunge amen saka kazhinji kacho bvunzai cheri guys bvunzai cheri akudzei bvunzai kana madhimine kwesei tozopisa ndikochita mari mina ndikupe henyu moti amakubvisa noti hapana tingadini toudza munhu chichiti kudii isusu takamupromisa takamuudza tinomuti chi vabvunzei vakudze ndozongopecha ndoba futi yandobvisa yangu inini uzochikwa vanoba imbavha inini iriyo yangu yanei ndakatobvisa madhimina ndosaka madhimina achifamba chihogwa mumabhuzani vachiziva chokwadi chechiitika kuseri kuti amusingazivi kazhinji vanhu vanongopleja avo vanongopleja zvongobva ndinasvikadaro guku vatakavakira bho zvekuti vatori mumba mavo pane munhu aisanhingikiri aisa meseji
Arikuti anzi ndakakutumira imari last week yakadzoka muaccount mangu. Inini hani munoona ndinatotumigawo mari handina kundozviona yakadzokera muaccount memunhu pamwe ndeyajesi ine ndisina kuzviona yodoisiveri wakahla uya tonyora kuti kwa yakadzokera muaccount ine handitozivi zvemari iyoyo gaitomufonera ine handitozivi kwei vakadodla mari uya atonyora meseji izvozvi sorry ndinga basa hai dia wakaisa mari kupi yakadzoka muaccount wakaisa kupi sei kose yakadzoka kwauri ndimunoona yakadzokera mari munhu anenge achiti simeni ndakatora pamari vakati dai ida ndakuzviona yadzokera muaccount momunhu laki yadzokera muaccount momunhu akuisa message rikaiti nyore thank you tapadzo wait aiwa zvokuti tengene kuvakira baba mamboti maya nematestimony here guys tine testimony yajesi chete chinonetsa vari kuenda kwavambodzokewa chitiudza kuti takabvawo takabatsigwa zvinhu zvedu zvakaita vanongonyarara dema muri kuya nematestimonywo mukawanda mukaita 5 7 6 vaine matestimony toti vanogodzera tivavakire ngativavakirei so I'm busy right now can't go on the phone yes yave kubatsira transport yajesi sorry my sister I don't know what happened kuti yakabhaunza sei I don't know. Saka iyo yamama nditumira ngaichingoenda kakurendi kwajesi ndokukupai madetails ekuZimbabwe emukuru mongoisa pamadetails andokupai obhadhara rendi munenge magonaka my sister thank you very much zvakaoma right baba yangu omira ndotoa ndakuchiva paanze kuti chiini ndakuchiva tichii madzibaba asikana venyu titauraitiwe guys madzibaba ndovati chii. It's my journey. What I see, but I'll come back to you. But when I need to discuss, I never know to one. Because you know, when I go, we have to take some battery. Majua, Muzabatire, when I got some data by phone, Mungasha occupy data. Most of the time, I have to call my equity. Hey, die phone, you must not occupy data. PY data first. And you take a PY data first. Hey, guys, give me the message. What I see, but I'll come back to you. I'll come back to you. Because you know that I can't wear flag to get some battery. But you are battery, and I got some data by phone. Yeah, data. Yeah, so I have to call my equity. Phone, you must occupy data. PY data first. Yeah, I take a no boy, data first, guys. It was really running from where I didn't miss that, guys. So we just have run out of statements, guys. Hey, this is so not good. Why don't you any feedback? Why did not good? Ina diskura mbazitata grepo kugara ela. Anti but today ngachitaura nechokwadi guys. Is it fair? Ndoda kungobvunza wangu. Is it fair? Kuti titenge kubatsira baba ava pekugara. Tinemwe project yemumwe wedu ari pano wamuri kuziva dambudziko rake. You know her story. She came here. Pakaita timu remadzimai rakavhura group achita kunomubatsira kuseri vake. Pakaita madelays kubva last year before nyaya yajesi. Kuti atodzokawo chitoti simeni zvakangomira momuziva. Mamuziva mukadzi yaito kuzoita zvichihure kuSouth Africa. Handika mukawira napano kati ngatimubatsire tichenge zvatiwa nestendi kumusha kwako kubhechinafu. Panguva kwakana 2 rooms. Hani maona haina chapana chakaitika. Hapana mari yachona. Hani maona zviri fair guys. Iye chirani pachona life. Tichitanga kuti takunobatsira baba zvapi kuvaka. Iye kubva last year before nyaya yajesi akangomira panzvimbo 1. Hapana chiri kuitika. Kana nemiwo guys put yourself in my shoes. I'll be the best person pano. Ndinoda kufambiwa chinzi ndisisimeli. Hari muzati simeli ndione ngati pacorporate. Ndinongo zinobuda ndikira sisimeli. Zvinenge zviri fair. Ameno guys, taurai tinzo kana mati zviri fair toite hedu. Hanimona, but to me I don't think it's fair. Nokuti anenge ari comments section anenge achiona ake. Kungoti munhu wechikuru machiwa somebody. Dei anga ari mazera chidiki takatoendigwa kumagosti kunoti fumurai sisimeli pamwe vakatopuwa mari yekuvaka iyo yakadodla. Pamwe vakatopuwa mari yekuvaka nevanhu vakatodla. Pamwe ngati takatoidisiwa. Asi kuidisa vanhu vakaita sesikupedza nguva guys because every day kungoposta saka hatichakwati kana kuvhunduka. Munoti munopaona sei? Hanzi you misread message yaeli ati chime ibva kunzwa. Handiziviwo guys. Nditoti ngatitenge tabatsira umwe wedu uyu takawanda panapa guys. Quotation asi ndoyainzi $1.6.
takawanda zvokuti 1.6 panapa hationi semari isu takawanda zvokutodaro panapa kungoti 5 pounds munose aripo 50 rand inobuda vari kuita heja project ivavo vopiwa mari iyoyo yochitoivakwa imba iyo fast tosenda naye inga jesi tapedza naye wani jesi akatonohodha izvozvo akutova ine bhizinesi rake handitika mumba make bhedho takatopedza kuna jesi takatopedza tangomira vanouya vari motivetiri kuti angopiwa akavhiwa rendi dzake 3 months 4 months bo we are done. Maona saka ndiri kufunga kuti ChatGPT is at home, our people first guys, before baba, our people first, because vagara dei kuchinzi hapana mumwe munhu ari pastand by taiti alright no problem, but baba vari mukadzi uyu agara ari pastand by guys kubva last year project yaramba kusimuka right. Sataendedi kunyaya yemukadzi uyu, ngatiendei kunyaya yanhasi guys. Pane nyaya yauya kwadhiri handitika vandifonera mumuzana vataura even vaisa mameseji handitika vatsanangura nyaya yavo ini nyaya yakandiomera iyi ndobva ndavafonera bheki ndikati nyaya yenyu yakamira sei ndobva ndati nyaya yenyu itai handikwanisi kukuti ehe handikwanisi kuti no handikwanisi handina comment inyaya inoda toenda kuruzhinji rwavanhu munotaura nyaya yenyu moga outcome ichabuda kuti kuvanhu ndosaka ndadini ndauya navo saka regai ndivafonere tinzwe kuti nyaya yacho yakamira sei. Hello my sister, muri sei? Right, Murisai. Ndiri right, ndabe palive manje. Right. Ehe, saka ndinoda kuti mutsanangure kuti ndimani munobve munyatsanangura nyaya yenyu maitikiro ayakaita kubva pekutanga muchitsanangura kuti chakaitika zvese kusvika munodhambiwa kwamuri kokoko zvini zvakaitika tiyatsonzwisisa. Alright. Alright. Taurai. Alright. Tarangu ndinoti Yvonne Okonkwa ndona ndakarohwa my late husband aibva kuNigeria but same kumusha yababa vangu muranda saka chakaitika zvokuti murume wangu akasheka July 2019 ndine vana 3 mukuru ari kuSouth Africa right now kuJohannesburg saka ava 2 ndovandinawo kuno kwandiri right saka zvikaita ndezvokuti 2019 pakashika murume wangu 2020 ndandine shop yandandinayo kuJohannesburg ndotengesa masuitcases nemaladies handbags and purses. So because of COVID and everything at the time from lockdown level 5 so I send to my shop I send to business in Karakumba so by the time Kazos so my level a lockdown down shop and I acquire already my rent it was too much and I have close down business but I tried to check a bus and everything but you know I couldn't find some Johannesburg so and takagara 2020 vana vakaenda chikoro 2020 nandine mari yandandinayo muaccount saka ndoendashandisa kuenda chikoro 2020 vari 2 Is your phone on loudspeaker? Dokumbira kuti ndise phone yenyu pa loudspeaker. Isai pa loudspeaker. Haisi pa loudspeaker. Aiwa muri kuisa kuvidhio imimi loudspeaker. Video. Muri kuisa pa video loudspeaker pa speaker. Kana kuti mune ma-earphones maybe visai. Aiwa ndina ma-earphones ma. Saka makaisa pa loud. Makunzwa kuti guys. Taurai chinzwe. Alright, saka vana vakaenda chikoro 2020 ndovakakwanisa kuenda chikoro on 2021 ndandisina mari yekuti vaende continue kuenda chikoro saka 2021 yese yakapera pakagara kumba vanoenda chikoro and then 2022 ndandaona kuti andaigara pashona rent yange yakundowandira papa yange ndandisaikwanisa yaita 6,000 okay let's about almost 7,000 pandaigara with my late husband ndairenta ndapandabva vananogara cottage that is 2021 ndapandaita reach out to 2022 ndatakabva kumba kwataigara ndagara 2021 kumba vana singaenda chikoro tatingori pa the same place 2022 ndapandabva January ndagara small cottage vananga singaenda chikoro futi anyway saka September around April
2022 ndakaita reach out to the pastor of Cape Town kwataenda because murume wanga stasha taigara Cape Town. Okay. Ndokwatinanesuzo Cape Town. Saka takazongomova kuJohannesburg because we had businesses kuMozambique. Anga mabusiness kuMozambique. Saka idanzva nekuitira kuti ndikwanise kuona uye ndichiona family Cape Town is too far. Saka ndakwatimova to Johannesburg. Saka Johannesburg ndakagara almost 2-3 years. But kwandonyadzidza kwandakagara after a long time Cape Town. Ndafanira pastor ndakaita reach out kuna Pastor Boniface. Ndakaona the situation that Pastor Boniface things are not okay right now. Even patrugara pano cottage rent yedu ndinetsa kubhadhara feeding yevana isi vana vasikuenda kuchikoro and everything zvikanzi okay because of your late husband he had so much help. Alright, vakati havasi kunzwa. I don't know kuti foni yenyu zviri kufamba sei, vanhu vari kuti havasi kunzwa. Alright, mirei ndisanangurira vari kuti iri kuita kunge zepiri paloudspeaker. Vakanga vane murume wavo, vakaroorwa nemurume wavo anditi vanonzi Ifoni Okongo. Murume wavo anga ari muNigeria, saka vakanga vachigara kuCape Town vaine mabusinesses avo. Then ndobva murume aita anga nerimwe business kuMozambique. Then ndobva vamuvha in kuenda kuJoburg muna 2017 ndobva vamuvha kuenda kuJoburg. Handiti vaenda kuJoburg, murume akazosvika 2019. Murume akazosvika 2019 kuJoburg. Saka vasara kuJoburg vakambotanga vachivava neshopu yavo yaitengesa mahandbag nemabhegi nechichichi. Handiti ndokubva vambosara vachichovha, but nenyaya yeCovid tongoza zvakaitika tese vakabva most of the times vanhu vanga vari kumba, saka vakapedzisira vavhara shop because marents anga kuaccumulate and stuff like that. Then imba yavaigara futi yanga iri kuma7,000 vanga vasasakwanisi rent. Ndobva vaenda kucottage. Vane vana 3, one mukomana mukuru ari kuJoburg, ari kuJohannesburg, ne2 vamwe vavanavo, zvokuti to the extent yekuti vana vanga vasakwanisa kuti vaende kuchikoro. Then ivo semunhu akagara Joburg hakuna wavaiziva. Vaiziva kuCape Town kwavaigara before murume wavashaika. Vakabva vabata Pastor Boniface vari kuCape Town kwavaenda kuchechi. Ndobva vavaudza kuti zvinhu kuno kwazvinotimirira zvakanaka nevana, zvinhu zvakazvitori bad. Ndobva tagumira ipapo. Ndobva vaita sei? Create a WhatsApp group. Ndovavaisa family, ndovavaisa mabrothers emurume wangu. Mugrupu varimo, ndovavaisa family friend pane family friend yatakazoenda kanogara nevana kuNigeria. Ndovavaisa mugrupu mamwe ne-some of my close friends my late husband. Ndovavaisa mugrupu reWhatsApp. Saka makadiscussa muWhatsApp group mamo to the extent yekuona kuti tingabatsire sei brother Sunday's wife nevana because vaita stranded vana muJohannesburg. Alright. Saka ivari kuti vakaudza pastor, handiti vaudza pastor ndobva vacreate group ndobva vaisa mabrothers emurume wavo mugroup nefamily friend kuti vaona kuti murume wavo ainzi Sandi, kuti vaona kuti vabatsira sei ichi mudzimai wemufi imomo mugroup umwe ndipastor ava vaita izvi. Ndobva zvadii my sister? Tamuva kuenda kuCape Town takaenda April. Makabvisa kuJoburg Cape Town? Takaenda Cape Town nevana, ndakasimuka nevana kananogara neyanga sister yangu anonzi Beauty Miranda. Tikaenda mbokake ndokwandakanogara. Saka pakudiscussa mugrupu yamuya zvikanzi aiwa nevanhu vese vari mugrupu zvikanzi aiwa the best way Mama Ike. Okay, ndivana nditi Mama Ike because firstborn yangu anonzi Ikechukwu. Mama Ike ngavaende nevana kuNigeria. Ndakandati kuNigeria hakuna munhu wandinoziva. Family yemurume wangu handingaisiyire vana because of vakamaltreata Ikechukwu. Firstborn yangu anonzi Ikechukwu kana ngoti it's called Michael. Okay, anonzi Michael Ikechukwu. Takamuendesa achiri mudiki because he was very stubborn kuchikoro atatu Cape Town. But amaendesa kuNigeria vakamaltreata Ikechukwu. Saka ini vandati havana ndasada kuendesa Nigeria because I got nobody. Saka aiwa choose look for somebody wamungatrust kusiyira vana. Ndikati okay, ndine family friend Adeyinka akambouya kumba kwangu kuJohannesburg 2018 akauya akagara 2 weeks. Ndikati oh, she's a very nice woman and murume wake is very close with my husband. Vakaenda kuchikoro vese. Saka ndiyo andingatokumbira kuti vasara nevana. Zvikanzi iwo tine hope yekuti ukaenda kuendesa vana mungogara navo for a short time woita settle in and then you come back tokubatsira kuita mapapers kuenda kuUK because ndine macertificates eKG. Ndimete pakumuexplain. Right. Muri kuzvinzwa here guys? Kana ndoisarangura mazvinzwa here guys? Kana timupfuurira mberi apa
kwanzi nehama mugurupu manje vakazobviswa nehama kuJoburg ndobva vaendeswa kuCape Town kunogara back kuCape Town asi vakanogara nemunin'ina wavo zvikanzi mimi chitokurai vana muinde kuNigeria handitika munotsvaga kwokuti munogara nevana handitika mugare nevana kuNigeria kana kuti munosiyira munhu vana kuNigeria imi modzoka tokuitirai mapepe ekuti muzoenda kupi kuUK saka ivo vanoti vane mwana wavo vanonzi Ikechuku akabvenga agara ikoko asi aiitwa ikoko ndobva vati handikwanisi kuti ndingonosiya mwana akamboenda handitika akadzoka itwa kuti ndingonosiya mwana azviite kwanzi ndobva vana bhudhi vai vakati motsvaga munhu ari kudhuze kuti munokwanisa kudi kunosiya anzi zvakunzwika auresana zvamuchizvinzwa go enderai mberi hanzi takunzwa saka vana vaitu vari in question vana vandakatakura kuenda kuNigeria itu pana anonzi Joshua neanonzi Victoria saka patakatime yandakaenda nawo pandakaenda kuNigeria anga vanhu makore mangariko think musikana anga ari 14 and then mukomana because vane different vane age difference of 4 years because ndingoziva hangu maage aiko zvino because musikana aiko zvino ane 16 mukomana ane 13 okay komukuru Ikechukwa nechi Ikechukwa ne 22 apachina 23 naNovember this year mama dochembera nemuNigeria niwe mama dochembedzera nemuNigeria niwe mama dochembedzera nemuNigeria niwe takarana almost 19 years I was with him for 19 years shame saka akasheka nekuti yakangoti separate akaita pancreatic cancer but imwe kuona kwanga haisi pancreatic cancer vakamisira slow poison kuMozambique because munhu achina anga ane mari yake hatingi kunyeperai zvinhu zvake zvaingoendeka saka vanhu vanoitwa nejealous maNigerians vanoitwa nejealous saka yari kuti hanzi pane paakadya yanga iri 2018 December pamene paakadya mushopu anga neFacebook ane shop yainzi Facebook yechikafu vaibika Nigerian food munhu saka ari kuti hanzi akadya chikafu ndobva aita pass out kupinda mutoilet vazomuka atozvaona ari mutoilet saka inenge kuti slow poison but madhokta vanozovanozongotsvakuti vangoti hanzi pancreatic cancer saka paakanga semunhu anga ane mari kudai paakafa hana kusiya mari apakanga rakambosiyiwa mari dzachina dzakawanda dzakaperera mukurapwa even imba chaiyo yanga iri Cape Town yakatengeswa uma munemba kuCape Town yanga vangatenga imba kuCape Town but yakatengeswa in hope yekuti munhu anorarama saka takapa pasina mari semasavings ese akaenda taingomuva from this doctor tozwanza apa vanokwanisa tomaya toenda ikoko saka masavings akawanda ndipo akaenda saka makavachengetera kupi South Africa kuti kuNigeria vakafira kuNigeria vakati vada kuenda kunyika kwavo vachirwara ndakatombovakumbira kuti musaende ndavatanharo vakati vada kuenda ndobva vanofira kuNigeria ini ndandisiko saka vakanofa vari vega kuNigeria makasara nevana makazongowa gwavari ndakangozongodzwa ina ndatombodzwa kunzi vashaya ndakangodzwa hanzi pindai mundege hanzi kune emergency vapinda mukoma ndokusunga vandakaita naIkechuku avatu ndakazovasiyira mai vangu pai vangu vanga vasati vashaya nangu vakazoshaya the following year after vakashaya 2020 nematambudziko vanga vatoshaya kugara kaonekwa I passed through pain anyway I feel for you. It's not easy. Yeah, it's not easy. So mwambotaura kugara life yako muri machimbira yakanaka then rufu rwongouya rotora hwani wasara wawo wega unenge watoshama chaiko hapana kana chandaishaya murume we ari alive handidi kunyeperai Nigeria anongwavha anongwavha everything for us handidi kunyeperai saka rufu chete rwangoti separate because we were 19 years married we were planning to even do 20 years anniversary and it was going to be something big nansingazoti rufu pakona rwokunyangira saka tiswa right saka taurai tanzania taurai ndozvakaenda chindienderai mberi okay alright vakashaya nepancreatic cancer ndakazongodzwa yara rufu vatangozoenda naIkechu kuti kana varadzikawo kuNigeria kunyika kwavo kuAnambra state saka ine kuAnambra state was from Anambra saka isusu takazosumuka September 2022 nevana matiketi akatengwa pasabone vakatumira matiketsi vakati matiketsi atengwa I can you ready to go ndikati because kuenda kwachina kwandakazoita ndakazoenda kuti ndanda under pressure because ndichigara naBeauty my younger sister ndandisingashandi ndakatry kutsvaka basa but I couldn't find basa saka nyini mabills anga kumuhuka also apa murume wachina angotora mabags ake akamove out I don't know why
Inini akamuvhira inini ndingakwanisi kuchengeta but ndakamukumbira ndikati okay muNigerian also nditaurire let me elaborate there. Munangwa she's also married to a Nigerian from Imo State, but ini pandakasvika when I move out I begged to please move out on my account. If you want to pay a small time I will leave your house. I'm not moving out because of you, I'm moving out because tagara tichori my problems now. Okay. Saka it's not because of you. Move out kwandopita, it's not because of you. Ndo question kwakaita kwandiri. Alright. Ndisinaziva hangu kuti maybe I'm included pamwana asina kudi kuchitaura kwandiri kuti I'm moving out also part because of you. But bottom line is I can move out May 2022. Ndakasvika April. May next month I'm move out. Tickets akazotenga September, but ndanda under pressure because beauty items zvandiwanted rent, bring your own half. Mvura yakupera because mvura Cape Town inotengwa, magetsi apera, mai will bring your own half. Ndakati manje andinyanyira because inini wachina vari kuti bring your own half and kushanda and ndakana ma savings. Saka it was ndanda under pressure. Ndandati napasaboni it's fine kuNigeria kwachina I will just go. Of course nanamba kuti wangu nevanhu kanzivana anenge vari kutokurasirirai mama ake yamarega kuenda kuNigeria, but there was nothing I was doing in Cape Town and ndisakana income we are in. Saka ndanda kuti ange burden for my younger sister. Saka I took the option yekuenda kuNigeria. I took it pakangoenda panangotora option iyo pandatora matickets atenga pasina mari 10 tickets, hapana mari 10 tickets papasina. Vakaranzi vana havasi kudzoka. Ini ikasvika mukaita vana settle in, vana vakaita get used to the environment, tokutengera your own return ticket modzoka totanga kuita mapapers in. That was the agreement. Okay. Vana ndagara ndaona kuti September October ndaona kuti vana vakujera system yekuNigeria vese vakaenda kuchikoro. Ndikati kuna Adeyinka, which is family friend's wife, ndikati kuna Adeyinka ndikamudaidza, we are the same age me and her. Vana kuna Adeyinka vanamudaidza kati inini vana ndaona kuti vaita settle in, I think it's time for me kuti ndirequest return ticket yandidzoke. Vanzi vana vakusira vana vako you see me kuti business rangu rinobuda kufamba panapa na 6 a.m. ndodzoka kuma9 kuma10. Vana vanoda somebody who watches over them, of which I've been doing. Inini ndaizviita panga paenda kubasa iyi ndosara ndomirira vana pavanodzoka kuchikoro vatoita mahomework vageza vadya. Imi pamakaenda kuNigeria imi makasvikira kupi kwaDhemeya ikoko? Ndasvikira kumba kwaEdenga. Kumba kwemurume wenyu kunani? Kwakunani? Kwemurume wenyu? Murume wangu anaimba muLagos, anaimba kuAnambra, ndiko akabuilda imba. Iko kuAnambra ikoko kwakunani? Musha. Kwakunani? Mai vachina variko. Vanogara nani? Nevazukuru vamhenu vazukuru vanogara nacho. Saka imi makatedza kuenda, musingawirirani? Makatedza kuenda kuna vamweni? Aiwa tisingawirirani zvokuti ndinganogara kumusha ikoko. Aiwa zvinasingaiti. Vanga vasingakudii? Mai vachina handinyatsonzwisisa, plus kumusha kunonetsa, kunosaka kumusha nevana. Saka ndosanda ndaprefer hangu kuti ndigare muLagos. Kumusha like ipapo asi Adhemeya maizokushora here kuti muzonyatsomusira vana zvokumusira nguva yakareba iri family friend kai vana vambuya vacho vanipo? Anga asingazombobvumi. Ndinotonzwisisa ipapo, but mbuya vachona neni vachona zvinhu zvachona hazvinanyatsomira zvakanaka because apa family vachona zvese vanambotaura kuti vanhu vanga iltrita uyu mukomana mukuru. Saka kuti ndivasiye futi vana ava, plus iye murume wafuti akatoziva in my dream ndichiri kwaAdeyinka ikoko vatosasire vana, don't give my children to anyone mudream. Vandazonza kuti aiwa kana uchiti anyone in the dream, uchiti don't give my children to anyone, ukureva kuti anyone who, but especially my family. Okay. Saka ndakanga ndatoitapo saka ini ndagara iKechuku firstborn. Vandokutaura kuti akailtritwa kuNigeria ndi firstborn iKechuku, not avari 12 vanambobvira vaenda kuNigeria. Saka ndisandanda kuchoose family friend. Okay. Saka zvinokosheswa sei kuNigeria zvemafamily friends izvo? Zvinokosheswa because iKechuku paakabviswa kwailtritwa his own brother, my husband's own brother, akaendeswa kufamily friend ndokwaakazonoreviva from kuAbuja. Akaendeswa kuAbuja to go and stay with the family friend.
ndakatozonomupolisha up kuti vamurevive from everything because zvironda zvaangaita muviri endofunga anga asingagezi and hapana aita care of him saka akatozotorwa nababa yanzambashana kuti kana kangoti mwana akudhara adzokutora nhasi hanzi vakashandisira vese because vakasikatomuziti baba vemwana vari kusvika nhasi saka ivo vakasvika vanhu asikatomuziti vari kuuya hani ndakasvika ndikaona state yemwana isingaite ndakamutora ndikamenisa to my friend chukudi in Abuja ndikamusiya mwana kuAbuja. That is his best friend ari kuAbuja ndokwakasiya mwana ndokwakazoita revive. Alright. Saka mataura nauya adhemwei watizvo wamusiyi mwana pana ndobva madini ndikati vana handisiyi hana ungasiyi vana pana kusiyira ndikati okay alright ndakagara vana bvonyura maexams tasvika December first term because materms ekuNigeria akasiyana nekuZimbabwe nekusouth Africa. First term awo it's September ndopanotangira first term yavo it's September to December ndo first term. Saka patakasvika December first week of December vana pedza kunyora maexams kana adega my house is no longer open for you. This is where I stop. This is where I end. naiye adhemwei mukadzi wacho mukadzi wacho nasvikanzi no, this is where I stop. My house is no longer open for you people. You go need to leave. Ndikati to wait. I don't have a house in Lagos. My husband doesn't have a house here in Lagos. Saka chinoenda nevana kuti where do I want me to go? So can go and possess your possession. Ndikati possess my possession way because murume wangu ane 6 flats dzakasiya kuOka which is close to Anambra. Build the 6 flats there. So can go and take over those flats. Makasati mapinda vanhu. So can go and take over. Take them over. Even mutora 1 flat nevana vagara 1 flat. but mukadi makaita izvozvo kwe makadi kuita izvozvo kana ne maflats akasiya mainogara kuflati kamuchitora marentals emamaflats pana vachida kuchikoro zvine mutauro sisi because vanhu vachina mabrothers vachina vese vanga vatogadzira kuti izvoni ndo pavari kuda kuzonge vachitorawo mari for but ko kana vaitora mari ko vana saka vaiti vanoita sei they don't care. Vana vakatoabandona because January pakazosvika January 2023 I reached out to them ndikati vana havasi kuenda kuchikoro please ndibatsireni mari ndine mari yandinaiko zvino ndikwanisa kuti ndikumbura kuti mucomplete mari ndisiye vana ndavaisa muboarding school ndienda hangu kuSouth Africa and ndiona kuti vangakwanisa here kundiitira mapapers ndiende kuUK and then ndizotumirai mari the next term vana at least vana vanenge vachiduskanza hatina mari apa vanga vatoisa maintenance in the house saka vanosvika mushato here mushato uripo tine marriage certificate kuSouth Africa kusaka munoenda kakunoripota kumakosa ati certificate maenda kukoti vasikana makoti ekuNigeria havazviteereri sisina vanhu vekuNigeria vari very diabolical mishonga vane very diabolical saka ndakatongoadviswa navashikanzi vana they are so diabolical you won't even be surprised they are the one that took their brother's life. You go down into the grave, Mami Ike, because of 6 flats. Please leave that flats for them. Don't advise the most people in Nigeria. I got to leave it for them. Because when Nigeria because of land and property. Okay. So vanangu asisina baba inongena ndonorora property ndobvisco in the way vanosara vanherera asisina baba namai at a young age like this. Even ndakakura namai angu nababa vangu vakazofa ndatoroorwa nditopedza kuita vana vese vari 3 even apapa asina munhu ari kuenda kuchikoro vakashiya baba vangu vakashiya 2014 nguma vakashiya 2019 mai vangu vakashiya 2020 saka ndakaona tichikurirana properties all vanity saka ndikangosiya saka asina kuenda for that. Ndakabva kubva paadinka ndanogara muloji muNigeria pandataura pekugara muloji no, you cannot be staying muloji nevana muchibhadhara every month every week muchibhadhara muloji vandasangana with a friend kuchechi kuskanzi ndinogara kuGhana marents kuGhana rent ari machipete don't you want to come and stay in Ghana ndikati marents achinangamira sei because ndandatoenda all around in Lagos ndichitsvaga pekugara kuti mari yanga ndinayo in my hand but my rate avo it was too high ndasingakwanisi ndikataura chiro ndikabhadhara mari yerent tinodyei nevana tinodyei because ndo mari yega ndasara ndinayo saka pakaoffer with a friend achiti zvino kuna kuGhana marents ari cheaper ndikati but nemari yandinayo at least ndikabhadhara rent iyi inombotkwanisawo kuti chikafu ndirombochovhona iye chikafu and then ndozoricha out to my family kuti vandibatsira vandaricha out kwavari varauza this is the plan at hand ndatoenda hangu kuGhana because dzimba muLagos tiri kudhura plus ndinenge ndisina anything doing tishuwa tozopinda nei ndikabhadhara mari yese inokwana imba inokwana maybe ndogona kubhadhara ndikwanisa kutsvaga imba but yese mari inobva enda kuimba tozodyei nevanhu
saka ndapenda kugana maiudza akadzemuriwewe idzodzo ndaudza my brother and sister ndabhuti vangu vari kucape town Akim beauty ari kucape town ndataurawo ihe saka is my elder brother Akim ndandaiudza ndikati ndakwenda kugana ndikavati no problem saka takasunga kuNigeria April on the 12th of April 2023 uya kunogana ndokwati tiri kunogana ationa saka kugana muri kurenda inorenda saka mari cheri munoiwana kubhadhira every month because hapana mari yekubhadhira kuna kugana vanovanzoda a year payment. Last year ndapromiswa nemwe mukadzi anoenda kuchechi nabeauty anga andipromisa kuti anondibatsira nemaflight tickets nevana saka mari yaiswa muaccount yapastor vanoenda kuomega fire ministries mari yaiswa muaccount yapastor vekuomega fire ministries. I don't know kuti what happened around September matickets akufanira kutengwa. That's last year. Akati hanzi mari maaccount vangu mukamusisina hanzi mari yahandisiti what happened because pastor vakatidzosera mari yavo vakati kukupai mari pastor aiwa pastor iwe pastor vana mari munhu aitoreza mari nemba yake yaane sister Regina vane imba yavanayo saka my sister Beauty ari kurenta room inside and then the other room ine tenant irimo saka sister Regina vanga vaofa kuti zvoni mari yekubhadhira neyo sister and the other tenant iri kuiswa muaccount mapastor Robert every month we are saving it for your flight tickets kana yakwana vanokutengera maflight tickets moya nevanhu you can come and stay in my house. That was the agreement. Saka mina last month September ichona last year September pastor Robert vakati hanzvona apinskand vakatoenda police station vakanoita vakanaripota police station vakati hanzi amene mari it was joked hanzi vari kuti vakaubiwa wallet mumba here nevasikana vairenta imbamba mavo saka hanzi vangona mari kusistem account. That's why we are still here. Saka tashiya kuti ngatibatsirawo beauty ndinati muri kutigara kutauni kugana ndiri kuvolta region asi kuAccra. Accra is the capital city. Mimi ndiri kumusha chai kunonzi kuvolta region muketa kunonzi kuketa ndokwandi saka vakunda chikorewo asipenda kuchikora mukati zvavasitopesa idway naenda kuchikoro sei mari chino handina ndinowanisa kuchikoro nemari ipi because yechikafu cheche tinotombotambura kuwana mari yechikafu vanotumira havo vanhu vekumba kubeauty naAkim panenge vakwanisa but most of the time hapana mari yachona yechikafu. Pane mwana akatomborwara last year iye Joshua yakatomborwara tashaya chikafu for 2 days saka imini kunaigana muri kuitei makangogara hakuna ndakatosaya kutsvaka mabasa but mabasa hakuna because kumushachaiko kuno kuvolta region kwandiri saka vana vakagara chikoro mwari grade ani mwari fomani endeka musikana afanira anga achienda form 3 afanira anga ari form 3 because she's 16 varipi vana vari muno vanhu tinavapana tokumbira kuita vitoko alright no problem chichi nai come who do I answer my god switch switch aimubatiro hi okay who did he born we are not Victoria. Hi Victoria, how are you? Fine, thanks, Amy. I'm good. Do you speak Shona? No. What language do you speak? English. Only English? Yes. What about the language in Nigeria or Ghana? Do you know how to speak it? No. Okay, and the other one? Called Joshua. Joshua. Hi Joshua. Hi. How are you? I'm fine. Thank you. I'm good. I just wanted to see you guys. Oh, that's okay. Right. Saka ndo pamunogara apo by the way. Patiri kana patiri. Hai. Ya zvakaoma. Zvakaoma. Saka imimi ndakubvunza kuZimbabwe kunani? Zimbabwe akusina munhu wandingati kune family because sisangu wombe vari kutwinywa ake ari kuZimbabwe
mutwini ane mutwini ndiye ari kugara kufamily house iri kukwekwe. hakusitori nani kuenda kufamily house eri. Aiwa kufamily house. Why? Ine mutauro indachona. Ine mutauro. Kuti family house kako kurugara mutwini wani. Tete vari kuLondon vari kutanzi vari kudzoka kubva kuLondon vari kutanzi zvese zvakasiyiwa nababa vangu ndezvavo. Saka even famu rakasiyiwa nababa vangu vari kutorwira mapepa achona vakatofonera Akim. Tete ezina zvadzi yababa wenyu. Saka vari kutanzi zvese zvakasiyiwa nababa vangu ndezvavo. Zvinhu zvakachira sekuru venyu izvi. Vakasiya sekuru vangu, okay, imba yange iri yasekuru but famu ravari kutanzi vari kuda ranga riri rababa vangu, but vari kutanzi zvese zvakasiyiwa nabhuta wanzi ndezvavo. Vanogoti ndezvavo ivo vabhuta vane vanhu. Hanzi ndezvavo zvavakataura. Family politics guys. I think even chero kutoenda kumba kwachona kutonzvoga kukuloja muri kuZimbabwe ndokumusha kwenyu kwamunotora shona uko. Munotoona kuti tamakurarama sei kuti takatorarama because South Africa muchanositaka futi these Nigerian people vekuchecha vachakurarama vachakubatsira kusvika kupi. Handisiri kugona South Africa, handisiri kumboenda South Africa, ndongoenda hangu Zimbabwe. Munoenda kuZimbabwe aneti? Yeah, because South Africa munotambura. Handina kusvikira, hakuna kana kusvikira, handinaenda kuSouth Africa, saka hapana chekunomboita kuSouth Africa. Hey. Saka uyu shamwari uyu Jemiya uyu makati ari kuzviziva kuti muri kugana. Haasi kuzviziva. Hamunazombotaura kubva ipapo kana? Handazombotaura naye futi. Ko vamwene kana. Aiwa, vamwene havanzwi havagoni kutaura chirungu. Kana ndichitotaura navo ike tsvuku andokudza firstborn yakambogara kuNigeria anogona chirudzi chavo cheIbho. Saka kana tichitaura naye takaimbovasfonera tiri South Africa tese, iye ndiye anenge achitotranslate, havanzwi chirungu. Iye anogona language yeko. Anogona because akagara ikoko for some time. Akagara almost 6 years, 7 years ari kuNigeria. Saka tete wamuri kutaura ava vanzvadzi yababa venyu ava vari kuno kuUK. Vari kuUK. All right. Saka vatodza kutobatsira mwana wehanzvadzi yavo. Ndakaricha out kwavari because vane mwana wafuti musikana ari ikoko. She's been there in UK for 25 years now. Vakandidisponda vakati handizoni mari tanga tichifungira kuti taifunga kuti mari inobatika, tashaya mari yechino yekubatsirai. Ndakumbira kuti tibatsire ne$2,000 tozokudzoserai emaflight, saka tanzi hapana mari, vashaya mari yacho. Munogona kumbondipa nhamba ndimbotaura nawe here ini? Munotaura natete? Natete ndinokupai. Chimbondikana wavo vandikuti ndakaricha out to ndinokupai chinamba dzake. Ndigaitaura natete mwana ndirege let me talk to tete chaivo timbonzwa kuti tete ava why muninyorere nezita renyu handiti munonacho why ndiri kudii why ndiri kudai apa tine how many mwedzi tine 2 months I think tabva kurohwa £1,000 panapa nemunhu akauya zvamuri kuita izvi musikana ari kuFiji arasikira kunyika yeFiji uko achiti aida kundopinda kuAustralia then ndobva kwakanga vaudzwa kunzi munoenda nekuFiji nekudini ndobva vanoona kuti hazvisi kuita asi ave kunyika iyoyo inonzi Fiji azenga akurwara manje ari kunyika yeFiji then she reached out aiti reached out ndobva taura story yake takanzwa tsitsi ndobva tambota wani munhu akati let me buy a ticket ndobva ratotenga tiketi ratengwa tiketi rakadyiwa mahara neairflight nanasika zvifunga tinogwadziwa hapana kuti musi wekuti achiinda kudai munhu achienda kuairport munhu ako apa tiketi ranga ratengwa iri rakwatengwa tiketi rekunzi manani refund wati saka ndosaka mushana ndiri kutodaro zvangu kuti tinyatso kungomeka kuti nyaya yenyu zvechokwadi iri straightforward because ndotonyatsoverenga comment yakutaura guys hatisi kurohwa Fiji times 2 here because takabva kuirohwa manje Fiji iyoyo ikanetsa nyaya yeFiji yakanetsa iyoyo. Saka mukandipa nhamba dzatete venyu handitika mondipa nhamba toda nhamba dzabrother vemurume wenyu iva hamwe vari kuCape Town handitika nhamba dzabrother vemurume wenyu. Havasi brother vemurume wangu, ndi brother vangu inini Akim.
Hakuna mabrothers emurume wenyu keto. Hakuna pastor. Kuna Pastor Boniface. Kana mshanda pa namba. Ndipei pastor number za pastor Boniface futhi. Ndipei. Pa namba za ndopedza background achindopedza Pastor Boniface ndopedza tete. Chindipai mubva vandipai masteni mundombo kudodedza imwe ndipate kana 30 minutes ndokupanira ibeki. Kandai namba dzese. All right, sure. Regai timbofona kwese ku guys. Regai timbofona. Anza anogona atone murume kuka. Ngatimirei, let's not regai tinzwe. Let's confirm. Handiko kuna tete vari kuno ku UK vari vakaramba kuva tichokufona kwese. Mirai. Mirai tione tipiwe namba dzevesamu. Handivati vakanga vaenda kuNigeria vaida kuenda kunonzi kui vakaenda kuGhana because marent house kuri kunzi kuLagos kunodhura. Tipiwe nedeath certificate murume wavo. Because parikuda cleaning guys, parikuda cleaning chaiyo ndoitodiwa apa thara. Mirai tione. Mirai tipiwe namba. Banda mwanangu uri sei? Hanzi hakuna mabasa mamishi. Alright. Iyi yekutanga yabrother yauya. Ngaitange nekuna pastor. Let's start nekuna brother Boniface first. Then toenda kuna tete kuno ku UK. Kana pane zvisingabati zvinobatika ipapapa. Aiwa zvabrother ndi brother venyu tozovabata paleta. Toda Boniface navatete yekutanga. Aiwa tokubvunzira ndichafona toga here. Mirai tipiwe macontacts. Primrose. Ana chimbomira tichasvika kuko kwese kuri kujero tichasvika. Ndoda kubva palife exactly na 5 o'clock. Ndoda kubika. Asi Friday aiwa pamvenge ndintinei. Saturday aiwa masikati ndintinei. Tozoenda basa manheru. Munaro here basa guys. Kana munaro timupe basa. You have a job. Tichavunza Dixie, bombirai tine pichana. Bombirai. Tete veUK namba yauya. Saka togona kufana kufonera tete veUK. Tete veUK unongasipa life varipo. Ndifana kutobata tete. Ndakumbokufarai ka guys. Ndakumbokufarai. Hello.
handiti saka haana kumbotaura nemini nyaya yekuti ndiri kuno kwandakasitaka ndiri haana mbokutsanangurira inyaya yacho akatsanangurira ndakatorerwa vana here kana ndaakuyiko todo mari kuenda kusouth africa here hamene kudii alright ndizvo ndachida kungokonfirma izvozvo izvo saka tete makatadza kubatsira here mwana wanzadzi wedu wedu alright vafoneka vari pabasa vatete vacho shoka ndakagumautaura nemwana wangu last year ndopagumataura nemwana wangu saka vari pabasa saka hanzi achiti ndoda kubada akasitaka ndokumbira mundibatsira kudii saka yabva maiwa afone kubasa rega itinzwe ndavaudza hangu kuti ndandiri palife ndavaudza hangu kuti ndandiri palife panofona bheki vari pabasa zvinhu zvacho asi vakonfirma vatete vacho vatozviziva regai tifanofonera pasta tichimirira tete tete vari pabasa fane kubasa ani mainzwa tifonere pasta Boniface Hello, Pastor Boniface. Yes. How are you, Pastor? I'm all right. How are you? I'm very well. You are speaking to Sisimeli Diaries. You might not know me. Yes, I am one of the Zimbabwean influencers. So the reason why I'm calling you, I'm just calling you in connection with a story that was brought to me by Sister Yvonne. I think she's your member, you know her. Yvonne. Yvonne, yeah. Do you know somebody by the name Sister Yvonne? I don't. You don't know, she is called Yvonne, or what's the other name? Favor, Ifema, something like that. Ifeoma, Favor, Ifeoma. Okay, you can remind me. Okay. You can't remember it. You know, by the way, the name you are calling, I don't remember. There might put this from Yvonne. Trevor, you have a number of Trevor in the church. Mama Ikechuku. Okay, Mama Ikechuku. Mama Ikechuku is the wife of the late Sonny, is that right? Yes, correct. Yes. I know. Okay, right. I am just calling in connection of I think you know. When last have you spoken to her? It's been a while. It's been a while. Do you know that she's stuck in Ghana? I don't know that she went to Ghana. Oh, okay. Because apparently, from the way she spoke, the way she told us, you helped facilitate her when to go to Nigeria with the kids. As there was a plan for her to go and leave the kids, and then later on she'll be back to SA, whereby you guys would help her to come to the UK. But apparently, it didn't happen like that. And she was saying with is it Ademai, Sister Ademoya, or Ademoy? I don't know. Then she was told by Sister Ademoy that she can no longer stay at a place. So according to her, she didn't have enough money for her to rent in Lagos because Lagos was expensive. So at a certain church where she was going in Lagos, she met a friend who was coming from Ghana, who told her that rentals in Ghana are much cheaper. So she had to go with this friend to Ghana with the kids.
where she is. But apparently she's stuck there, not even having enough food or anything. She's just stuck there with nothing. So when she was telling a story, we were like, okay, we cannot just take her word without even confirming from other people if she's saying it's true or not. That's why we had to reach out to you. So she's I think I should be listening so that I will understand everything and know how to relate to them. Okay. I think right now she's just look, she's begging for tickets, for return tickets, so that she can go back home, because she's really stuck. Like she was saying, this boy Joshua was sick the last days, and she didn't even. These kids are not even going to school anymore. They are staying at home. She doesn't even have food. I mean, like the situation is quite bad. So we just wanted to understand, since you are the spiritual father and the pastor, if you can just help your fellow sister so that she can come back home. She wants to go back home. Which of them was? She wants to go back to Zimbabwe, yes, because she's stuck in Ghana. She doesn't know anybody. I don't know, Pastor. If you know, maybe you can tell me something. Why is she not with her mother-in-law? Where is she born present? She is in Ghana. And you are coming from where? I am in UK. All right. Yeah. The issue is complicated. Yes. What I would want to know first is what she told you. Okay. All right. That so that I wouldn't be judgmental. I want to know what she told you. Okay. I want to hear her heart. Yes, I did. Yes. Whether what she told you is completely true or not. Yes. But from hearing what she told you, I will want to know what's going on in her heart. Okay. All right. Perfect. Fair enough. To know what's going on in her heart. Yes. I would like to answer to her heart, not her words. Okay. All right. Okay. According to her, let me just try to narrate exactly what she said to me. She said she was staying in Cape Town with her husband, right, and 3 kids. Then they moved from Cape Town to Joburg because the husband is busy at businesses in Mozambique, right? So the husband wanted to be closer to Mozambique, where he would just travel each and every time and come to see the family in Johannesburg. So when they were staying in Johannesburg, I think 2019, that's when the husband went to. She said the husband had a Nigerian fastlet that was called Facebook, something like that. So he went there and he ate something, according to her. And then after eating something, he started getting sick. But when they went to the doctor, it was said he's got pancreas cancer. So he was sick for quite a long time, up until the husband went back to Nigeria, because he insisted on going back to Nigeria. That's when she got a phone call from Nigeria to say, can you please come? The situation is bad. Though she got into the plane with the Ikechuku, the firstborn, and they went to Nigeria, only to find that the husband had passed on, right? So they buried the husband, and then she came back to Cape Town. When she came back to Cape Town, she was staying with her sister, a younger sister by the name of Beauty, right? And the Beauty also is married to another Nigerian guy. So according to her, when she stayed with Beauty, one day the husband just packed his bags and decided to go. So it was said that they wanted, Beauty was saying she wanted half of Bill's money, and she was not working anyway. She tried to look for a job, but she couldn't get a job anyway. So she was stuck. Up until she came to you and she told you about the situation that she was having. And you created a WhatsApp group
where you involved family, friends, I'm sure family in the WhatsApp group. And it was decided that if she can take the children to Nigeria to school there, then if she makes sure the kids are okay, then she can come back to South Africa and you guys can start processing papers for her to go to Nigeria so that she can take care of her children. So she told you that she can't leave her children with the mother-in-law because apparently before she had sent the firstborn Ikechuku to the mother-in-law, but the dad had to go and fetch him because he was being maltreated there. So she was not comfortable in leaving her child with the mother-in-law. So you apparently advised to say she can look for a family friend where she can leave the kids. And she picked up another Adeboy, one friend where she was comfortable to live with. So you guys organized the tickets for her. She left for Nigeria in Lagos where she was staying with this Adeboy. Then after, and the kids were going to school. After some time now, the situation changed at this family friend's house when the family friend told her they are no longer welcome at that place. So after being told that now she didn't have anywhere to go, she was going to a certain church where she met this Ghana lady. The Ghana lady, now I think after narrating a story to the Ghana lady, that's when the Ghana lady said to her, you know what, the rentals here are too expensive. Why can't, because she said she moved from Adeboy's house to a lodge and it was quite becoming quite difficult for them to pay for the lodge because it was being paid, I think weekly or monthly, something like that. So she resorted to going to Ghana, where she apparently is right now, but the situation is still bad. So that's the story she told me. I don't know if that's the story you know or it's twisted. All right. Like I said, I am interested in hearing what is going on in her heart, not necessarily what she said. I know that for her to, yeah, so I think I've had currently from what you have narrated. So what is going to happen is my sister. Yes, my brother. No, you can talk to me, my brother. You can talk to me. So one other thing that confused me a little was she said the properties, yeah. The husband left some flats in Nigeria, but apparently she couldn't occupy the flat, even one flat, because there's a family squabble concerning that, pertaining those flats. Again, in SA, they were running a business, but during lockdown, the business closed, her business closed down. And then the husbands also, in the house that was in Cape Town that they had was sold due to medical expenses. So I'm just trying to be as much as open to you as she told me. So I'm expecting you also to be open to me and tell me exactly what you know, Pastor, so that we see how to help it forward. The major point is that where she is now is not the reality of where she is now is not meeting up to the expectations. Okay. Moved her to place. I think that's what I am understanding from what you are explaining. So she wants to move because what the reality did not match the expectations. No. She was going to Ghana. No. It was not a discussion with anybody. No. To the best of my knowledge. No. According to her, she was chucked off by the family friend where she was staying, right? Remember, she was supposed to leave the kids there and then she'll be coming back. But now the friend says she cannot look after her kids. She has to go with the kids and they no longer have a place to stay at that friend's house. That's what she said. So apparently she was stuck. She had nowhere to go. Well, that's
Yes. Subjective. We cannot, I cannot just believe that that was exactly what happened. Yes. The lady in question Uh-huh. is not the kind of person that we ask her to live with her children, that they have nowhere to go. And then the only reason she left was because she is stranded. Without asking the lady, I cannot accept that to be true, because Okay. the only person that told me that Yvonne has left was the lady, and she was sounding worried and surprised Oh. that she came back before that she left. Oh. And if there was a problem that we need to live in, and even if I am not her pastor at the moment, I am still her husband's brother. Yes. Yes. Correct. But he confided in me about every and anything that he does in life. Yes. Children, we are going to be carried to Ghana. Yeah. We have to know that this is what decision Yvonne was thinking about Yes. my brother's children. Yes. Correct. This is the first time I am hearing that she went to Ghana with the children. Really? Very first time I hear it. Oh. Okay. The family, the son, and the mother-in-law, the brother-in-law have never mentioned anything. So now, if we come to begin to tell them, let us contribute money for her to carry the children to Zimbabwe, we are talking about children that belong to her and her late husband. Okay. The family of the late husband are going to be contributing money to be moving the children around the world. They at least have to know which part of the world are the children going to be moved now. Yes. It has Yes. to be a law. It has to be an agreement. Yes. So she moved on her own to Ghana for some good hopes and expectations for whatever reason on her own. To tell the family, let's see how we're going to raise money to move the children to Zimbabwe. It's gonna be difficult. That will take over the phone. Okay. The family. Yeah, it's a family issue. So I want to thank you for letting me know that our brothers' children are in Ghana. Uh-huh. And they're not even going to school. They're not even going to school, your brothers, kids. They're not even going to school. Yeah, it's a long story. Yeah, it's You so don't fear that my voice changed. yeah. So according to you, Pastor, this lady Adomoi who was staying with her, she's even worried where she is right now because she left the house because her expectations is not exactly what she was expecting when she got there. That's why she had to leave. What I can tell you is that the lady did not ask her To pack leave. her things Uh-huh. and leave her. That is not possible. Okay. We all agreed for her to go to Lagos. And Yes. in fact, the lady was the one who said, come to my house. Uh-huh. Because we are struggling with so many decisions, considering that she is not a Nigerian national. Yes. So she needs a place where she can be. The lady was the one who said, Come to my house. Okay. So she knows that Yvonne was leaving South Africa with her children to come to her house. So if there was going to be a decision that we warranted to leave my house, also not her decision to take to test the lady out without Confirming to you from you and the family members. Yes. Yes. But my question, Pastor, still stands.
This one is a friend, right? And the mother-in-law is there in what's the name of the state? She told me the name of the state somewhere there. The mother-in-law is still there. Anambra State, yes. Why didn't she go to be with the mother-in-law? That's why I'm telling you that there are much to the story than me. Yeah, now we can see there's much more to the story. Yes. Yes. The husband also has a property that is in the capital city of Anambra. Okay, the flats. Yes, in the capital city of Anambra State. There is no way Yvonne was going to be stranded in Lagos. No, she. Her sister-in-law Uh-huh. is living with the husband in Lagos. Her brother-in-law has a house in Lagos. All these ones are in Lagos. So assuming that Adele told her to leave my house, we would still all agree on the next place for her to go. Yes, because I did ask her, since she had mentioned that the husband has got properties in Anambra, is it Anambra State? I did ask her, why didn't you go and occupy one of the flats, and then you'd collect money from 5 other flats to feed you and yourself and the kids? But she said she couldn't, because already the brother-in-law already had put other people in those flats and were collecting money, so it was kind of difficult for her. Okay, so I think the story has its many sides, and if we start going into it, it's a long story. It's a long story, yeah. What is important now is before with the kids Yes. in Ghana, Yes. and the condition is not good. Yes, it's not. So to leave Ghana. Yes, because I did a video call. I did a video call with the room that they are staying in. It's not a good condition. Mm. Yeah. So I will to carry the story to the family. Okay. We have to discuss at the family level that this is the report we got about our late brother's wife, and this is the request she is making, is to carry the children to Zimbabwe. It's not going to be, I must tell you outrightly, that it's not going to be very easy. Yeah, it's not going to be easy, of course. For an Igbo family to say, okay, we're just going to give you money to take our children to your home. But now my question also there, Pastor, if it's not going to be easy for this Igbo family to just accept hey and the kids to go right now, this Igbo family, why? What are they thinking? Do they even check on the kids? Do they even provide food for the kids? As I told you, the kids are not going to school, right? If they are, level-headed people, they were going to still check on the family, on the kids. How are you kids? Are you going to school? They are kids anyway, not this woman, but the kids. But they're not doing that. The kids are not even going to school. So I don't understand how Igbo works or whatever. I don't understand, but maybe I would hear from you. Explain to you what you want to explain to you, and in majority as an elder and as a clergy and as representing family, I don't want to go into the details of those issues at this moment. At some point it might need to come out. Okay. But at this moment, what I want to share is not the story she shared. Can We start get some of the stories, then maybe at some point some people may also get us that you are making effort now to see that your sister is teaching a befitting, to readdress the condition that she is now with the kids. If we start going into the depth of that story, maybe you will also get
Oh, really? Go into that. Let's work on what we'll be working on to make life better for her. Whatever she told you, I am not trying to take it at this point. I just want to know what is the condition of her heart. And I think I've had her heart from the story from the case you told me. So, just going to concluding why did the whole family not take care of their children? It's a long story. It's a long story. Okay. And if we go into that long story at this call, we might damage something. Okay. So I will take the story back to the family and let them know this is eventually the state of our children with their mother. And the request that the mother is making is for some kind of support for her to be able to get the kids that way. Okay. We will deliberate on that and wait forward. Okay, Pastor. No, that's okay, Pastor. Thank you for your time, Pastor. I will definitely visit your church. I heard that it's a big church. Very soon I'll be there in Cape Town. I will definitely look for you. Thank you very much, Pastor. I think this is my number. I will get in touch to see if there is any progress on if she can go, how we can help her to go back home. No problem. Thank you, Pastor. So much. Thank you very much, Pastor. God bless you. God bless you. Right. Tete vari kufona now. Tete vari kufona now. Hi, Tete. Hello. Hi, Tete. So ndandimbori pafoni mama adzokera kubasa. Hey, so kuverifya kunonetsa. Ndipowo manhamba avamwe yokuti ndikwanise kubvunzawo nyaya yako because vanhu vahwane kubigwa nemangosiya vanhu vanoba vachiya chine statement dzekunyepa. aiwa mwana hanzvadzi yangu chaiyo hanzati baba vake ndivandotedza vanotera mashure mangu. Ko kumba hakwanisi here kuti aende kunogara nokuti ndamuti saka ndatomubvunza kuti ungabva uko woenda kunigeria unobva kunigeria uganda ko kuenda kumba akataurawo stori yebaba handiziviwo. Ataura stori yekuti kudini? Angotaura kuti kumba kunonetsa kuti kuinde kune machallenges ariko kuti ndingaenda kumba kunonetsa because imba yacho handizivi. Saka ndotobvunza imi zvetete. Imba inini mumba medu tanga tiri 4. Inini ndindasara ndega. Imba ritogara inini mukoma wake festival nemba mawo matwins Alice. Adaro. Kumba yakatiwa namai vangu nababa vangu. Adaro. Akati kunotori nepurazi. Akati kunotori nepurazi rimwe ririko. Handirani. Handina sina baba wake handizivi. Purazi rakanga rari rababa wake vakafa. Amai ake vasati vatombofa purazi vakatora vakapa kwandiri. Kungokupai. Vakati handikwanisi ndinotedza nababa wake vakati inini handikwanisi kunorima kupurazi wati zvakawanda wanda ndikandobvisa purazi kanopera purazi resu ndina amai vake vasati vambofa rikaiswa musita mangu saka ini ndinitete vacho ndasara 1. Saka tete chero muri makaiswa musita but vana vari kutambura kapa vakwanisi kunogara papurazi here baba wavo. Varambidzwa here? Aiwa handina hangu kuti varambidzwa kungotaura hangu nemi tete. Varambidzwa kana kumba kwachona yakasiwa nababa vangu namai vangu imba yachona iyo arambidzwa here kunogara? Aiwa haana kuti arambidzwa zvake ndina hangu tingotaura nemi. Haana kuti arambidzwa. Haana kudaro. Hapana kwavarambidzwa. Kana achikwanisa kutakurana nevana vake aende kupurazi anoenda. Akaenda kuenda kumbizo kumba kwedu anoenda. Hapana kwatavarambidza ini.
Okay. Imi hamuna maplans ekudzokera kuZimbabwe anytime soon. Hamuna maplans ekudzokera kumba anytime soon. Iwe ndanga tiri kwamanje manje ndiri maplans angu ndikudzokera naDecember. Zvokunogarako. Ndada kunogara kumusha iyi. Okay. Saka munobva manogara. Ndakagara kare ndakauya 96 months. Makauya kare. Akare. Saka pamema kutonogara naye kupurasi kapo. Ndine dzimba kana mara ndine dzimba 2 ndine dzimba dzangu 3. Alright. Saka iye mugara zvake kupurasi chero akachirimawo tete munongomuchekeravo chakevo chimbomuchekeravo yakevo ndoda kuti chero purasi yenyu ukazoda kurima munongomuchekeravo pake pekuti avake agare. Haana kunzi anorambidzwa kani musha uriko kumhondoro purazi ririko haana paanonyimwa. Alright. Aiwa ndizvo paanonyimwa bhoni ngaidzi kutaura yacho paasina kuswera haana paanonyimwa bhoni. Izvozvo haana kutaura zvakaipa haana kutaura zvakaipa inini kuti asvike South Africa yakatanga kusvika akapinzwa nemwana wangu Lorraine 1 first handiti baba vake vakarwara vakafa ndini ndakaita everything handiti munin'ina wake B ari kuSouth Africa kuti apedze chikoro chese university ndichokwedzera chikoro chaakaenda chese ndini ndiri kuno ndini ndakapinza chese hapana mwana asina kupinza chikoro. Haana kutaura zvakaipa akire chete aiwa mukatizofunga kuti mwana wenza dzenyu haana kumbotaura zvakaipa kare haana achikumbotaura zvakaipa pamusoro penyu kana atondosaka atotilipa tekutega ndikupe namba dzatete vangu haana mbotaura ke zvakaipa haana. Inini even though akandisa kubvura zvake kuti makore akapera nekuti pane zvakamboitika zvazvo 2010 2009 handiti mwaka tiri mupenyu handina basa nazvo ini mwana wanja nekuti ndingasara ndizvo ndimbaba vacho vasara ndimazviziya ega. Regai ndidaiso tete regai nditrai kumuedhapa agadzirise chikaranga kana akakanganisa muwirire muti mbaba ndimi tete chikaranga panotori chihombe zvokuti inika saka ndichimusavhurira kutaura nemwana wangu kutaura nemwana wangu kana ndisina kunzwa muromo waivhoni ega kwandiri kuti tete nditotedzera naba vake handisitaure navhoni ndosaka ndida kuti azame aite the right thing aite the right thing kana asina kutodiri tete ndakakukanganisirai handina raiti kutaura navhoni nokuti vhoni mwana mwana wenyu anozviziva vhoni saka anoendako anongonzona ndiripo ndiri tete chete ndakadaro handizvozvo munenge muchingo wetete ko zvino tete todiko nenyaya yekuti batsirane nemwana wehanzva dzenyu zvadzokere kumba ini handipana zvandinoziva we handina zvandinoziva kana uko kuenda kutono kwakaenda kuNigeria kwanowa chero mustori but panguva ino zvendiri kuti tete tiiteka zvokuti tikwanise kuti adzokere kumba mozotonga mozotaura inyu chigumbu chenyu ari pamba nokuti zviri wakasitanga navana da kunanga kuZimbabwe naodoenda kuSouth Africa kuZimbabwe hadi mari yachona yari aiwa achamboenda kuZimbabwe atoda mari iye atotomboda mari anoda kutotengerwa matiketi ekutoti aende kuZimbabwe saka ndikati ndinga ndiende kuna tetezvo tione kuti tete variko vane mwana wavo musikana kutaura yachonayoka akataura mari refinance niwanika inendiri panapa mudiki wake last born imba medu mukadzi wakanogara pamusha mukadzi wavanogara pamusha handiti ndini muchengeti handiti mhuri yandochengeta yakawanda damuna ndakadai saka iye manje ka akutaura mari repi yokuti nditumirei 2000 ndinoiwana kuti 2000 aiwa tete tinobatsirana imi munokwanisa kuwana mari at the moment soka ndizokutaura kuti all the time ndinge ndichiita mamwe madivhini ndichaimika ndamunhu mukuru makumba mavanorwadza ndizvozvo saka mazuva ano handisi kusenza ndongodoka ndakangonoka kaya ndaindoita kuti pfungwa dzingi ndineti mwana wangu kumba kwaDebra ndokwandenge ndiri saka hapana kana chamunokwanisa kana shoma yamunokwanisa kuwana kana 500 hamukwanisa kuiwana mhene ndimutenge mutotaurana nemwana wangu alright mondisvitsira kumwana uwo ndifonera kanhamba ndiyoyi mhene mutotaurana naDebra to be honest
Moza Debra kuti namba ndiyo ondibata and then toona kuti panokwanisa kubuda mari tibatsirane sitongonhongana tichikubatsirana basi tokontribhuta kuti vana manje paade angari ega taingoti ngaone kutamba but vana ava vatitoenda kuchikoro izvozvo. Thank you. Bona itete imimi monditaurirawo nemwana handitika then ndozonzwa neni. Handina mushonga wandakabata asi ndakabata duzvi remurungu. Ndinazvo. Ndaita magivhini. Ndakabata duzvi remurungu. It's from 99 ndichishanda ndichiita malivhini ndokuti ndiite zvinhu zvangu zvandinazvo. Handizivi kana gwenzi remushonga rekutorera pamusoro reparacetamol neanadine. Handidi? Yes. Saka nokuti saka ndakuudza kuti tienda mustori. Inini semunhu mukuru ndatobata zvamataura ndatozvibata zvamataura kuti handina mushonga wandosviva ndachi ndakaita dhoti asi pane itelongusto ndatobata hangu kuti pane nyaya dzakabuda dzinogona kuwedza kupumana ndatobata hangu. Pane hanzvadzi yake yakafa anonzi Munyaradzi mwana wanzvadzi yangu. Ndikatopindura pakuti yamurowo ndiri kuno handiti ndiri kuno ndisambodzokera kumusha asi pakaikanzi ndiri hanzvadzi yangu inini hanzvadzi ndiye akandiudza kune mwana wamukuru mwana wamaiguru vangu anogara Bulawayo mwana wake ndidokta weCanada Rebecca tendai ndidokta kuBotswana vakadzidza zvekuti vanondida vazukuru vangu vakunge ndo vandakasiyirana ndine abo ndakasiyirana zamukadzi mwana wakwamaiguru ndo vakandiudza kuno ndiite zvinhu zvangu zvadzidza ndinazvo handiti nokuti ndine tunhu twangu ndine chii saka nditombotara ndikafunga ndinotya muroya hapana kana ndichinzi mundonzi ndakauraya hanzvadzi yake saka ndanyu mashoko anowanikwa tete senge isusu vana vehanzvadzi tinombofuwo choka kutaura chaiko hamutizivi here isu vana vehanzvadzi musazviisa pamwoyo. Asi mashoko akandipfuma gore 2010 kana 2009 here kuti ndikuudze kuti from 2009 or 2010 here achiri kugara zvakanaka nemurume wake akazopa iyeyo ndinawoka kana vhidhiyo yachona yakatumira ndinayo ipapo yandakarekodha 2009 ndinayo. Munayo nanhasi? Saka ndinadzo mwana unenge usina kurwadziwa. Shame. Ndira zvizviri pamwoyo pangu apa kana asina kutonditi sori tete ndiregerereyo pane zvandakataura nemuromo wake iye zviri pavhidhiyo nada. Shame mama chengeta vhidhiyo ya99 nanhasi munayo? Aiwa 2009. 2009 alright but still ndikudhara 11 pakachengeta icho 11 right zvandaita teteka ndaita musikawa apa tete vangu ndaedha muzukuru wenyu panapa foni papapa tichitaura ndaedha Ivhoni imbomira itete regai nditaure imi chiregai kutaura tete ndokumbirawo chiregai kutaura Ivhoni ya tete wako wakagumbuka wakavaitei ndowanza zvinhu mukapomuedha ndodona abva adona vane vhidhiyo ya 2009 yawakavapumhoro iwe ivo vachishandirawo malivhini avo kunoko vachizvibatsira madhodha avo vane vhidhiyo pakafa hanzvadzi yako handisambova pfuuro iri ndakaenda kufinara iyo hanzvadzi yangu
ndikataura ndikati ini mwana hanzvadzi yangu ashaya uyu handisi kuzoona kuti ndezvamwari zvashaya handina kutaura zita remunhu ndakangotaura like that ndanyarara babangu vakati ndichisiyana nazvo ivhoni tivige mwana uyu zvakanaka handinambopuma munhu uroyi handinambotaura zita remunhu ndakaenda ini ndakaenda kufuneral yebrother yangu because avatu vanga vari Cape Town kuti vangu vahope nemunina wangu beauty vanga vari Cape Town indina akwanisa kuenda kufuneral yake hapana munhu ndakapuma uroyi. Saka tete ndabva ndavabvunza nyaya yekuti okay mwana wehanzvadzi yenyu ada kuenda kumba andika vakati kune imba kumbizo here kunogara mutwin zvawataurawo panapa and then anokwanisa kuenda ikoko harambidzwe ndikati ko plus zvikanzi plus nderani ndikati mimi ndiudzoti plus nderani zvikanzi plus rakada baba vake pavakashayika vavasiya mukadzi wavo mai vavo ndo vakasitaura kuti plus ina ndikwanisa kunorima torai plus riminde kunorima ndobva vatisa musita mangu plus asi handivarambidze kuenda kunogara because ini ndakati vakandine dzimba dzangu 3 kuharare animona nditoplana hangu ndichinodzokera ndakura makumba akurwadza ndoti alive in muna December but ivhoni vana vehanzvadzi dzangu ndini baba ndasara but mashoko akandiudza ndakarwadziwa nanhasi ndakabatikana kana asina kukumbira regerero asina kuti the right thing ndakabatikana ndakarwadziwa ini ndagara mhanga ndakaya kuno kudhara kuma 1990 chakadaro inini mari yangu yese ndakaita nekubatana madhota evarungu handina chandakabvonzwa but ndopumwa uroyi ndakarwadziwa saka ndakuedha kuti kana vachinge varipo maybe amen pataurike ndataura napasta zvokuti yapastawo yapasta ndataura napastawo alright ngatisei yatetei ndeyemufamily yatetei anditika inozoda kungozogadzisako vatete atinde kwapasta I was talking napasta iva kuti kune nyaya iri dhipa than izvi zvawandiudza because vandibvunza kuti akudza ndakutsanangura matsananguro awaita anditika zvokuti uri kugara vataurwa nehana ende mukadzi waigara naye adhemoi uya uyu adhemoi anzi ndiye akatovolontiya kuti ngauye ndigare naye kunoko kwanzi kuti anotogara achitaura kuti naima musati manzwa kuti munhu ari kupi ndiri waridhapoti vana haana kudzinga anzi haana kudzinga iwowe wakadisappear wakatiza wega because expectation maybe zvavaexpecta here is not the thing or handizii life yawaigara kudhara vakatitaura kuti hanzi muLagos maunogara imomo mune bamunini vako hanzvadzi mukoma womurume yakati munini womurume vanogara muLagos imomo sisi vatete vako hanzvadzi yemurume inogara muLagos imomo vanotori nelife dzavo dziri right ugoti unoshaya kugara muLagos sei hama dzako idzi dzirimo muLagos saka inao ndangozvitora kuti aura itisaidira pasta ratikungonzwawo zvikanzi vakatitaura zvawataura zvakuti kuanambra state mutaundi yeanambra state murume wako ane maproperties arimo ndikati no azvitaura ndingatomubvunza kuti kose usingakwanisa kuti unogara kune properties wayo akataura kuti hazvinonetsa because kwanga kwateswa vanhu kudhara anomona pasta vakati you know what there is more to the story nyaya yacho yakareba and there's more to the story like haana kukudzai zvese dei mamagona unotsanangurira word by word zvakudzai I was going to bed but still vati ivo noti ndavabvunza ini kuti imimi semukuti maibho what family mwana ivo maibho family acho akambotasawo here kucheka kuti vana vemunini wavo vari kupi vakurira masenda chikoro because vana havasi kuenda kuchikoro murumbotsvagawo here vana kuti vana vari kupi ndobvati sadati yachona iyi yakareba anditika iye kana kuti andibate ini andiudza kuti ndozvaitika kuno kwahana but zvimwe zvisaigona ndiudza inini kana chero ndichimubatsira nhasi ndichamubatsira semukadzi webrother yedu because vanzi pastor murume wako was a brother aindiudza zvese taichiya zvese nemurume wako saka ndo pandinda kuzongobatsira napo saka zvokuenda kuZimbabwe ndikati iye anoenda kumba she needs to go home because kwakagara kwakusokuenda ndatoita video kona iko ndichene yanayo nevana haisiriyo mumazuva apfuura umwe mwana aitorwara anomona zvikanzi kana kundibata ini kuti andiudze hana I could have helped pandinogona still ndichangobatsira but sezvo zvakuinvolva takuda kudzokera kuZimbabwe ndoda because aimboramba kuenda kuZimbabwe anzi waimboramba ndoZimbabwe zvandinenge ndakuita ndakuchidzokera kunounganidza hama kuti vachiziva anomona saka iwowe ndafilawo ini kuti hauna kudza chokwadi pani pausina kutaura chokwadi iwowe I think vanhu veibho ava vanoti vanosara nevana vanotora vana here kana kuti hamene kuti zvinofamba sehandisi yangu but paripo pausina kudza chokwadi because pastor vataurazve kuti she is not telling you that there is more to the story than zvamaudzwa zvepamusoro izvi vadzokorudza
to the story dai vangataura more to the story china then I can confirm kana kuti ndodeclare kana kuti ndoconfirma kuti that is not the story handisi kunzwisisa because vanhu vekuIgbo I think intention yavo yekuda kutora vana vaida kutora vana vaida kunditorera vana kutora vana ava ndosaka ini ndisina vana of which I cannot agree with you. Yeah, of because course vana vachiri and I need to look after them in pachangu. Pastor Boni taura kushonanzvona handina kuricha out kuvaudza kuti zvone ndiri sei nevana even adeinga wachona yeiti ndikakupai namba dzake I don't know if she will confirm but aitovhunza pananga ndiri mumba make kuti ko Pastor Boni vakakunza kunobva vakacreate a group reWhatsApp ivo vanhu vasatambofona kuti vanzi kuti how is your upkeep, how you are feeding with the children, vana vari kuenda kuchikoro sei vari kutakura chii lunch box because inini I offered only to keep you in my house and to feed you. Zvimwe zvisiri kuti kwanzi vanotakura chii chikoro and what happens I did not offer for that one. Ndamboti ndichaburitsa mari yekuti vana vanotakura chii chikoro kana all that. Pastor Boni has never called you to find out. How can I still call that same person ndomuudza kuti alright ndasnaka ndiri muno Nigeria ndakuenda kuGhana, person that never called me for the 4 months ndakagara mama Adeinga havana mbofona unzwa kuti vana vari sei. He never called me, not even one day. Kuvabvunza kuti mama Ike vana vari sei, muri kurarama sei, ko maupkeep zvamira sei, mune mari here yechikafu yekuisira vana malanchi, havana mbobvira foni. So how must I call munhu akadaro? Vana ugavenyi vakanaka vari vapenyu ava guys, vakanaka kudanana navo vari vapenyu. Kana vafa kudai zvamunopinda bizi nai. Ichokwadi chamukutaura ichocho. Ipapo mayasitaura chokwadi. Vakanaka vari vapenyu. Kana vasisipo in the picture, it's all upside down. Everything goes haywire. And I've learned that but it's already too late and I'm passing through a lot, even I've passed through a lot and I'm still passing through a lot. But because my husband was a very good man. Even Pastor Boni can testify to it. Anybody can testify. Most of the Nigerians are kept down is because of my husband. He brought them from Nigeria. He started businesses for them, connected them in one way or the other. Living. Most of them are kept down. It's my husband. And now no one can kwasa kubatsira kana. Hapana. Sa iwo kutiza kwakaita kumba kwa idea milk watiza kuti usoti vana ndi. Andina kutiza kumba kwa Adeinga akauya katanzwa your time is up in this house. She actually said kuti your time is up. I can give you even my cousins. Enonzi vana vatete vari kutaura tanzi kuna tete vari kuNigeria. Tete vacho vakashaya last year January. Okay, fine. And then tete vache vavo. Vakashaya last year January. But vari kutaura murume wangu which is the elder brother. Vari kutanzi ari kuLagos. Arikugara kuIkorodu. Asati kuIkorodu. Vakarwa the younger brother ari kuJohannesburg. Akati ngaabude mumba mavo saka he's back in the village kuAnambra. Saka hakuna munhu kuLagos right now. Even if I cannot go and stay with that man because kumba kwachona kutoriwo nema-problems. Imba yachona haisimbori yavo. Muridzi wachona ndiye vakarwa naye younger brother akatanzi ngaabude mumba macho saka he's back to the village. Saka I don't know. Try to say Pastor Boni. Because if he had reached out and see kuti mama Ike vari sei nevana, how is her upkeep even Adeinga paka ndakatonyora message. I've got the message I can forward in short. Pastor Boni inini panapa Adeinga adai atanzwe my time is up saka ndoitawo sei nevana. I got all the messages within the chat that I sent for him. Because you never cared. You don't even ask what you never. I've got the chats with me in my phone. All the sick Pastor Boni is I know he's very surprised with him because he doesn't know even my own. Yeah. Vunduka to Ghana. My son, even my son Michael Ikechukungu ahatombozivi ngiri kuGhana. Because once I tell him something, he goes and tells my uncles and they spread all the news and everybody will know. So I just wanted to a low key. And quietly because nobody cares. They've abandoned these children and myself. You understand? Because when I went, okay, if still they've abandoned me, my God has not abandoned me. So even your own son and kuti mama Ghana kuti mutoreke vana. Yes. Ikechuku does not even know kuti Ghana. Even if I can give you number, Ikechuku now, you call him once, I know that my mother is in Lagos. That's what he knows. Are you not talking? What's our night? We spoke 2 days ago. Asimara to me. Marriage poi sono 4,000. That's not training hard. Not training. So madam, I'm prepared to South Africa when I get you. Get you my paper because my paper and South African ID and yes, and my paper. Even Varikuno, South African ID, because the South Africa. Right. You mean make up sinner?
ini ndinawo mapuresi kuSouth Africa, but South African idea for South Africa. Saka maisha wakaza sei kuSouth Africa. Metric, akanyora metric, but panodiwa one South African language. Pandanyora isiZulu, I passed, but kazi makanyora iri wrong. Saka pakuzoregister now to go and write the right one. Time actually there was no time because we must register in January. There was no time. Saka ndinamboona time yekuti ndoenda rewrite that isiZulu. Saka I didn't have metric certificate because kana usina metric certificate basa rinonetsa kuwana. Saka izvo zvemuchina mukawana tiketi mukananga muchibva koko muri kunanga papi chaiko kuZimbabwe? Name Sister America. Ndine shamwari yangu at Johannesburg. We've been friends for a very long time. Her husband and my husband, they are very close friends. So I can't phone her soon and I can't phone her. It's good that you reached out to me. And this caregiving company in UK. Tangatiri 50 in the group. 25 Zimbabweans, 25 South Africans. 10 Zimbabweans have gone, 10 South Africans, they left in December. Saka shamari yake, anzu nanga ikawana wake tu. Saka wanu mwana shina tanza askuda kwenda. Saka anzi ndataura naye, ndamuti andine shamari yangu ari she's not around here in Cape Town, but she can still come. If she can make a plan and come. Can you give her that spot him one all the things? Ungampo space spot here and she can take that spot. Kwenda nisine kupreta tu kwenda pa abvuma. Skanzi mari yacho anozobhadhara later. Saka that was the whole idea kuti endaona munhu anonditsvakira maticket because kuZimbabwe kwachina I'm actually thinking ndine shamwari yangu uso ari kuHarare akaita stranded ari kuAnambra akasiwa nemurume adhampwa for 3 years he's in Harare aitonditi mama aiki mukaya kuno kumutangira pakunoita sei even marentals kuno kwanodhura kuno kakuna mabasa and all that. Saka pandakamuudza this idea yekuye shamwari yangu akati it's even better muenda kuCape Town musvikira kuna beauty kwachina musiya vana just for a meantime muenda munoshanda and then muona kuti vana mukazovatora sei. But kuUK ari kuti muri kuuya nechii munhu? Kwai munoya nei kuUK? kuUK group rachina vati hanzi maCS vanzi vari kubhadhira maflight tickets kuti pamaCS hakuchisina izvo zvenezvo vakamaguma kutaura rii? handiziva kuti hanzi vanhu vakaenda December. Hakusisina my sister all that. Hakusisina my sister. Hakusisina COX riri kutogwa kunze kuAfrica kuma-African countries. COX riri kupiwa locally. Zvakatoannouncewa locally munomu zvekutogwa kunze uko zvakanzi on hazvito hakuchina. You have to prove beyond reasonable doubt kuti muUK watadza washayiwa vapera of which vanhu vakazara kutsvaga maswitch. Hakusina COX rinotora munhu kubva kuAfrica my sister. So I'm surprised munhu ari kudaro. And I like hakusina COX hakuna munodirigwa mari hakusisina. Hakusisina COX. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. Background my sister. Hapasisina. COX kubva kuAfrica hakusisina guys. Ndochokwadi kuti vakuti tikuda maCOX kubva kuAfrica hakusisina maCOX kubva kuAfrica. They were cancelled. Hakuchina izvozvo izvo. Okay. I didn't know. Kutsakumirira because ndakatonzwa vakatumirwa WhatsApp group vakanditumira achitanzoni guys don't worry takamirira maCOS but April anza musvike June muchiri around. Hakusina maCOS my sister. Hakuchina. Mukatoenda pawebsite yehome office zvitoripo. Okay. Zvitoripo. Vakamirira vachona. This means mari yakapitiwa saka ivo matiketi enyu muri 3 bhaja variko vaikoko kuinda kuSouth Africa kwacho. Musoro ndakacheka it was 30,000 aita 28,800 something. Ndangoranda off ngataura 30,000 rands. Saka munona zvandotoona zvikutoitika paka my sister toda kutaura chokwadi chaiko handiti apa we need to handizivi guys we need to ndaiti nini tinokwanisa kuti tipete muswe titaure napastor vaya nemi mese then obviously havazombobhadhari yese handika isusu tozoona kutobatsirawo ivo vachibatsirawo tese tete ndataura navo zvakare vanga vati mwana wavo ndavati tete hamungati hamuna kana mari chero 500 pounds munowedzerawo vakange vati alright ndichataura nemwana wangu then mwana wangu tona kuti 500 yacho neyo inobuda here andimuona. Saka ndo pakuda kutotanga imimi kuti muve humble kuti kuenda kuna pastor because the pastor seemed to be concerned zvikuru sei panyaya yevana zvavo antimaona then kwakuenda kuna pastor kuti mamusina kuvaudza mutinosanangura musavaudze new location ndiri mutown yakati just tell him kuti ndikugana
Vananga kuracho vakaenda kunyazoti varai havangazisuti papi. And because ndavadala vati nini tozotaura ndamirira response yavo vatane noti kana muchida munhu achida kuenda kumba anobvunza kuenda kumbaka. Haubvunzi kuramba akasungirwa muNigeria hazvibudi. Ehe. Ende zvevana izvo you just make it clear kuti aiwa ini vana vangu ndikuenda navo. You just tell them point blank. Inini I'm going with the kids. Ehe. I'm going when I to Cape Town kuna na pastor vekuti vanenge vachiona vana vavo vana veabhudhi vavo vacho. And the dog teach what tickets in saka I think that would be okay because it's a 30,000 it's a lot of money. It's a lot of money. It's a lot of money. So and this do you want me to go with you to the pastor or you do that on your own? All right, I'll do it with my own. All right, I think. I'm going to drop a message also already on my WhatsApp and now I'll be hearing, but I'm going to drop a message. Talk to the pastor, then most of the and then we see because marriage I'm going to bring 3 remember someone one up. Try go na pastor apologize. And he tried to him. That was a situation and I'm going to and could I want to come back home? Can I South Africa mutaura team to don't South Africa na ikoko and more then teteo indichi wasana kuno kutukudoshi iyo 500 yo kwanza kuti iungane mari yacho ina matickets atengwe andika atengwa matickets then kubva makwira muindi nganditi all right my sister so ticket taura ina past muzondudza all right sure. I don't know guys, I don't know how you see this story. I don't know how you seeing this story guys. Bhazi kubva kuGhana here asikana kuna bhazi kubva kuGhana alfa uta kumberegerero kwese ndo story chokwadi chiripo anoona kuna pastor gaitinzo kuti yachinomera sekusi 30,000 kwanza pana ati kwaiva vari kupinda masisa anenge ari maapplication akudharayo avari kupinda iko zvino ndeyakudhara but ukaenda panyulos aripo chaiko nawo havachabvumidzi kutora kuAfrica maCOS no unless they can prove beyond reasonable doubt kuti hamuna maswitch muno of which vanhu varimo vakawandisa vakutondosakutora maswitch iko zvino zvakazara maswitch akazara anotoadvertiswa maswitch pese kuti kune kambani yakati kuda vanhu kambani yakati maswitch azara zvototi ukatoona munhu anenge achiti handisi kuwanawo switch hameno but maswitch akazara. So on this one handizivi ndangoti regaiti amboenda kuna pastor antaura napastor natete ikoko tione kuti zviri kufamba sei anditika tomboisiya iri papending yakadaro hai tete emi how are you tomboisiya iri papending haina kupera because tichada feedback saka nyaya haina kupera right. anenge achakusana iti handi vari wane PCOS vanenge vari wane nokuti home office mberi kudara vanenge vari budisa nepai amen. Hakuna training mina ndaida kutandaudza we first anga akuti ndine nyaya yangu inachiri yatanga apinda then akapinda iye then tochizoanalyze nyaya dzacho dzese dzepanapa kwata foni kwaita sei munhu ngauye andimupe nhamba yamundifonerero munhu yauye paonline please. Zvinhu zvacho right asi ndongofonera vanhu guys muzviwira handitika ini ndongofonera vanhu muzviwira handina zvokuti kwai kudii ini ndongofonera vanhu muzviwira dzinoringa kudai ati munoziva hallo ndiripo makadiko asikana nane kuri sei kwamuri kuri nani matwins enyu here ngeyangu seumweni wacho akashaika sorry urini pane mwedzi miri aish kuva chitorwa chichiva nava ndeupa akashaika pa2 apa umweni wacho ari usaidwe kuleft
Okay, wamakabata uyu. Same, sorry yenyu. Chiko chiri kunetsa, chiri kuitika. Meri mushacho asikumye mushacho uri kunetsa zvisumira zvakanaka pa. Kuimakanonoroka uku machangani uku kumozambiki. Makamuone Mate? tati mamunda uku kumozambiki kunorogwa makamuone tiko muri mwenyu. Takamona muZimbabwe ndera makamionishi anofamba nematruck driver. Ndi truck driver. Makarogwa rini? Mate? Makarogwa rini? Ndane 6 years tiri tese mazhigore neatopanduka kutoponda chaipo. Wane umwe mukadzi? Nano umweni mukadzi futi wanaye kuno. Saka nechikafu nekudi munogara naye like mukadzi akauya kuzogara pamba penyu kana ti girlfriend? Itori girlfriend mazheno acho achatogara pamba pandiri akatondisiya pamba pekuroja watakura zviro zvese watobuda waenda. Izvo. Saka wakaendepi? Akaenda pakugara kuShimoyoko nemukadzi yena wainayena. Kwemi muri kugara kupi? Inini ndiri kuManika. Saka makasiyiwa kuManika iye wachienda kuShimoyo? Varume denga rava hakuna zvokwadi. Denga revarume ndo ravasinga vachina nekudhurowa chaiko. Ndakwadziwa dai panzvaunokwanisa kuitawo ndaikwanisa kuitawo kana kuti ndotengesa hangu zviro ndone negosi zvekuita zvekutengesa ina hapana zvacho zvakaoma kwese kwese. Mune saka vana venyu vane mwedzi mingani? Ane ma 3 years. Vana vane ma 3 years? Ane 3 years. Unochazoshaka naye wakushaka ane mwedzi miri ashaika umweni wacho. Wakashaka ane 3 years? Uyakashaka ane 2 months ashaika, 2 years ashaika. Azvinonzi 2 months ashaika. Saka akashaka ane makore mangani? Odini anga ane 3 years. Kwakaita sei? Ngopisa murisime rotangobuda ropa mukanwa nemunhino mwana wakatonyarara. Izvo. Umwe mutwini yeye? Umweni mutwini wacho. Mune vana vangani? Ndandine atatu ndasarwa ndandine umwe wekutanga ane 11 years naye matwinza. Wekuva 11 years asi wababa vasva? Ndo baba ndiwo angari toa. Saka izvozvo vatoenda vakaita rini baba? Baba atone asinga 2 months atono 2 months vangosheka mwana bana anozombomira maningi. Haasi kufona here? Atofone basi Mary nekuti azoti ndahei noti azoti mwana ahei muridzi imba anga kutonetsa anga kutoda mare imba. Saka tomboenda tombowasha ndone hembe ndombobhadhara padoko imba ndombobhadhara mwedzi umwe. Saka zvinoka asingati kuti mahei ipapo ndevarume ka kokwana kucheka kuti mwana wake wahei? Atomboiti bandakamboedza kuna na tete Jeki inombona na Jeki kana ndanombobatsira amweni anombondipindura mameseji akatora mashana ambondipindura bandakatomboedza kuno magroup akawanda macha hapana akambotibatsirawo. Saka muda kubatsirwa nei? Ndoda basi mare yekuti ndiende kumba sisi Mary basi ndiye ndiri kuda hangu zvimweni zvese ndozvona ndasvika kumba. Kumba kwenyu ndekupi? Indogara kwaMutare kuBocha. Okay. Kubocha. Saka bhazi renyu ita mari kubva kuMozambique iyeyo kuenda kuBocha? Kuzobva kuno zvake mwana uyu asati onini apadasatoresa mwana pabhethi saka zvinonetsa pabhethi tiri ndipotoresa mwana bhethi ndochizoda manje 60 years inokwana kusvika kuti kumba kusvika mumba zvese inokwana. Saka muda kungotanga matoresa mwana bhethi? Bhethi harinetsi kana mangwana inoda kotora ndikatora mangwana inomboswa mukombiyuta rozobuda after 1 week. Nopenozobuda mazuva ano arikuti ipona anoisa mukombiyuta. Mungafambiri mwana asina bhethi? Hazviitima. Saka bhethi mubva kutongotora? Bhethi ndichatora. Saka kana maenda kuBocha kunani? Sei babacho ndikatora ndotora sei babacho hapana. Kwabugoni kutora sipo here? Unogwa
Tasa tinoda baba aripo baba echisa chitupa chayo kona rondesa changu. Saka ima muna kana chikopi yechitupa. Chao andina ba. Saka muri kuti vakatitakura tunduru yose mumbakuchina kana chavo. Chao muna ba nefoni yangu kopi yanga tombori mufoni inofoni yachakasiya putsa ndakazotoiona manje mufoni ndikutoshandisa. Makaiya kuonana chii? Sasa mai kutotanga bakatoshaka mwana kuti hama dzako ndo zvinozviziva zvaita mwana wangu hama dzako ndo dzarayo samwana wangu. Guys, ngativatengere tiketi vaende kumba va 60 US vari shoma. Ngativatengere tiketi vaende kumba maya. Vanotengerwa tiketi vabaye kudheni. Vaende kumba kubocha. Kuna ani kubocha? Kubocha ndo kuna mai baba akashaika. Kuna mai. Saka kukusvikira kuripo kuna maika. Goshikira kuriyo. Aiwa, saka kana tiri munofamba sei kubva kubocha mushinda kuniki uku? Musha munodii munokwirei? Nokwira mabhazi kubva panapa nokwira bhazi kubva muno kusvika pabhodha ndozokwira pabhodha ndozosvika mutaundi ndichizokwira kuenda kubocha. Okay. Saka makutobva sembe yekuroja. Kwanzi munogara nechepapi kubocha? Bheta tiketi ona zvikuitika bheta ka chikuitika ndechekuti right now kuti titi ngavamirire murume akainda kwanzi bheta ndandati vatore bhethi racho vega ka hanzi hazviite kuti vatore bhethi vari one kanimona kona murume saka apa pamba pachiri kugara vari kuti ndiri kukwereta ndikuita mapisi job ekunge ndikamure saka zvibeseni zvinoende kumba zvinove bhethi vanozozviona kumberi ikoko kwanotoresa kuzimbabwe murume kana chivada chavatsvaga zvibetsera ngati ava ngati ishoma ngavaende kumba guys ngati vaendise havo kumba hanzi ndava thank you my major thank you any comment yangu where is the comment thank you major white thank you ndombora umuti madmin tola ma screenshot tukuda $60 pana pachete patova ne $20 already thank you ngavaende kumba ngati vaendese kumba ngati vaendese kumba bai vanokrosa ni mwana sa passport vanokrosa naye Hello, hi. Vanokrosa. Ngavaende kumba. Kumba ngavaende zvavo. Kumba ngavaende. Guys, tikuda $60 chete panapa. $60 kuti vaende kumba. Sitani 20 tuda $40. $140 ngavaende kumba. Aya, varume denga ndiri kudrowa. Zvava nekutoziva kuti mukadzi waHei. Havasitomboziva kuti kwaHei wei kumba uku. Kungoinda iye ari kuheya ari kumukadzi wake uku. Ava vachitambura. Nemwana muri tsune vanhu nemwana tsakaipa mukuru ari kuna mai mukuru akaenda kuna baba akasimeta kupi mukuru akaenda kumaputo na baba ake ai munovadawo vari vekumozambiki munovada asi kuzamba kuna varume here nai mainini kuzimaba kuna varume zvinoseko muchingoda kuuyewo maputo iyoyo kweyo kumaputo I'm going to have account details. Teta say apa. Teta say. Kwa Jesse closed case everything is done. Takatopedza kwa Jesse everything. Mari yake yakatotumigwa. Shakatoenda kutenga mbedho kakatenga machira kakatenga zvokutengesa Jesse tangomira tamtakura kusara rake chete musi 15 nekuzomutumira hembe Jesse takatopedza naye yaitwa thank you for asking Jesse ndakatomunyonyerera kuti ndikatomudzana kuti make sure you use wisely zvinhu zvako izvi because sister tokurumura tapedza Jesse sorted ticket totengari ticket I think tongotenga ticket vanongopiwa ticket zvere pasi yokunosvika kwamutare anomaona then vakangopinda mamutare vochizobhadhara voga havo bhazi ravo kuinda kwavari kuinda anomaona asi tiketi dzokutanga tinovatengera tiketi maakaunti details ngoisai kuna cheri ikoko asi monyora reference yekuti bocha reference ingonyora yekuti bocha kana kuti Mozambique ndokuti zvisarase mongonyora reference yekuti Mozambique but I'm here anoti kwacheri kwaJesu kuti akapedza saka munokungonyora kuti Mozambique andika vanhu global ndokumbira kwamatills achona apa aiswe vanhu tine $20 so far yaisvara major saka imari shoma iyi auya here cheri poki auya chichi isiraiyo chichi madetails tione chichi how much are you tida kuona chakwana here $60 yacho uri kuisa mari ichichi
How much are you putting in? How much are you putting in, Chichi? How much are you putting in? Chichi, how much are you putting in? Tunangoti mari yacho ibibhi yakwana tizoti tapedza. Kuona Saturday face to face na shofe. More I take over shofe. Ai regava petuke kumhatso. Ese Dre. Regava petuke kumhatso. Ii vangafenge jara ikoko. Vanhu vangafare hiya. Azviiti guys. Azvigoni. Regava vaende kumba. Regava vaende kuna mai vavo kuna at least kuna sina mai akuendwe murume izvo zvamuri imi nainini kana murume yazowa kuti mainda amadzokera kubocha ochitevera chihonyengerera zvamuri imi mugosvikovhura makumbo mugopiwa chimwe chimwana. Thank you Chichi. Ndiri kungotaura kuti wakuti mave nechimwe chimwana saka tine $30 guys. Tine $30. Aiwa Diamond good aiwa. Don't worry. Tine $30. Tane $30 chichakusa $10 yake. Admin, I hope you are doing the right thing. Tine isai guys nemangosa materials acheri wacho. Isai materials acheri. Kuti vanongoisa una cheri. Tane $30 apa guys. Vachanyengeregwa. Vachanyengeregwa vakangonyengeregwa murume waibora ngoma. Isikiri iroloni. Vangonyengeregwa hamene havo. Hamene zvavo vakangonyengeregwa nokupiwa chimwe chimwana otiza futi. Amene avo musanyengeregweni kana adzoka mutsinyirewo this time kana kauya musanyengeregwe atauya vhela achitaura kuti mukadzi wangu sorry paya satani akanga ndisatani achingoreverawo zvake satani nhema ndisatani adhakwa ikoko oda kuuya makamba karogwa ika maingobika mapoto ndakarogwa kutobiswa mari chai visa tikachata munori nemuchato ndinawo makachatirepi kuzimbabwe kana kuti kumozambiki ndachata kuno Mozambique. All right. Okay, aiwa pana chakashata guys. Ane $30 tiri kuda $30. We want $30 more. Tane $30 saka tiri kuda $30 more. $30 guys. Anybody to give us $10 guys? $10 how much is it? £5. This is £7. $10 guys. Anyone to give us 3 10 both of it over vapiwa voenda kuba $10 guys. $10 tungoda ma $10 chete guys vaende kumba maya besi vanononera kuZimbabwe chamwari kugara vanobhadhara rendi nebhesi here vambai vakupa vanodla bhesi izvozvi muri kudlei matisina izvozvi muri kudlei tinongokiyakiyawo zvakaona saka dema mutori mari vatotenga mabhere enyu matinaenda kumba vanotengesa zvino mari pane pasina maitona nemabhere enyu munotengesa pane pasina mari ba asi ari kwawo mabhere chazoona zvekuita mabhere ariyo. Okay, akachipanda vari ma120 nema saka bheti munogona kutora kabheti yani kwai mune muchato saka munotora kabheti mune muchato kai ndinotora munotora sipo saka bheti bheti remotora sipo muine nebheti renyu zvakanaka ndine birth certificate yemwana nemotora bheti iro mune muchato muende nemuchato iwoyo chete motora birth certificate yemwana muende nebheti musazonetsekana kumberi mukwenda nebheti mungomirira kuti bheti ribude haisi nyaya iyi zvakanaka right guys tiri chete guys 30 yasara guys apa dialysis tungaremegwa ne30 hatiremegwi ne30 guys pano pane zodzo rapo rega guys pano ndepamwari pavanotenderera pano anditika 30 chete ndo yatiri kungoda $30 ndo yatiri kungoda $30. That's what we are looking for. $30 guys. Miss Charles, thank you MNE. I love you man MNB. Wakangwarira zvekudaro wakangwarira zvako iwe dia wangu icho chakanda ma details MNE. Saka guys $10 $20 isai kuna cheni but please isai reference Mozambique. Isai reference Mozambique. Isai reference Mozambique. Saka apa ndingopema $30 ndiri kupema ndiri kupema $30 30 dombi ndo
tiri kupema guys, $30 chete. $30 chete. Varume vati paumboita live yavo guys kunguvatuka so kungovaita live kunguvatuka chete varume because zvakaoma vediwe. Saka ndiani ari happy? Ndiani anoti murume webhoo zvokuti zvinosiyana simera amweni ane rake racho. amweni apiko ini amweni api. Thank you yapera done. Thank you Tami, thank you admin torai. Saka Tami details ayo $30 yakwana. Saka iyo mari yako yaita yo $60 tangomira tiiningirire tizimele munhu mari nanhasi mufunge enyu. Uya mukadzi uya segara senda namba dzakapa nditofonera tiri pano. Senda namba apa udaro tichairira. Senda namba apa timufonere. Saka iwe mangwana omukoka kubet handika unouya uchindiudza kuti bet kwanzi kudii mari yako tambira tiiswa maaccount handika then iwo ndichita zvemabeti paunopedza zvemabeti ini ndoda kutoita video call newe ndichiona wakarongedza bhegi rako uchitumigwa mari yako iwe uchikwira uchinja handika. Saka chakugarisa ipapapa inyaya yekuti uitire mwana beti ndochatamirira chete icho checho kuti uinde kunoita beti. Zvakanaka sime handika chitenda vanhu uindako zvakanaka mwaita basa nezimbabwe andibatsira mwaita basa nerudo rwenyu. Right. Saka tinenge tizotaura tigokuona une mimba futi tigokuona kana adzoka iko zvinoshandise makondomu kana akauya chikunyengerera uchiona kuti newe wari wako nenyere uri kudawo murume please use the protectors. Zvakanaka sime. Alright, sharp. Right, thank you guys. Vese vaisira mukadzi uyu mari. Thank you very much guys. Thank you vese vaisira mukadzi uyu mari vaita basa rigaende kumba. Pane pamwe pokuti mweya unotongokuudza kuti endesai munhu kumba. Pane pamwe pokuti hausweri uchimbofunga kudii unotongodzwa straight away kuti andaisa $5. Thank you edesi anongopiwa mari yake ufamba naye kuti afambe nekaextraiko zvitori right. Pane pamwe unongohwa mweya uchingoti munhu ngaangoenda ke kumba angobaya yake ainde kumba munongohwa zvichingodaro. Thank you edesi aisa £5 yake. Levo aisa £5 yake. Thank you Tasha. Saka Levo aisa £5 edesi aisa £5. Unaona? Then pane uyu guys nguva yareba bedwe zvachanakidzi. So uri right. Hello, uri right. Hello. Uri right here. Ndiri right, handisi right. Naiwe ko mari yawakatora yasozveni uda kudini mari yemunhu naiwe? Uda kuzama kudini? Mati? Ko mari yasozveni uda kudini naiwe? Kudini naiwe? Ngatimboti paweekend usadaro. Wave netime uchingodaro. Susan akanga achida kubatsira. Handiti waida kutomusikama. Handiti waida kumusikama apa achida kubatsira. Handiti akutumira mari achida kunze mwana waizochengeta nemari yake. Unofunga zvinokunakira here munhu achikuchemera nemari yake? Do you think izvo zvinokufambira? Iwe pati zvako do you think izvo zvinokufambira here? Mari kukupa mari yake bheki zvine basa rei? Uchingodaro uchingokutarisa hangu uchingoti ndomupa mari yake ndomupa apo waida kumusikama uchimupa mwana wako uchitaza kuti mwana womarai. Usadaro. Don't do that. It's wrong. Mpe mari yake. Papa waiti mari ndinayo 1 mari inetsi ndinayo. Iko zvino wakuita 4 months nemari yemunhu. Aiwa mpe mari yake. Aiwa mpe mari yake hazvina kids. Mpe mari yake hatidi kusora tinyepera champe mari yake. Uri kuwana unowana mari kana kuFacebook chako chako. Ukutidza kuti mari iyo ishoma. Ukutidza kuti mpe mari yacho.
Alright, pauishe ndupe mari yake sha ationi zvinhu zvokuti tisina chinyadzisana tipostana zvisana basa tinopa masisharaiti ese kuti oi vana luisa postai vese vana postai munhu hazvizonakidzi kudaro hazvinakidzi handifungi kuti matimasimba kusvika patakasimba isu nekuti munozvimirira zvatinosangana isu tangana tinotokureita controversy kakuti tinyatso kutenda munozozvimiririra here muri vana vadiki monitodi hama dzevarume muchidini you've got a lot to hatina chekurudza tachembera mupe mari yake thank you handidi kukufonera chadanguwa kuti mari damupa alright tobhuwa mufungeni right thank you chichi thank you chichi thank you hatitesingadi kudaro gaiseda kuti munhu angobhadhara zvakangonaka mari yake handimotesingadi kuti tiitane utsinye wakadaro zvinenge zvisina kunaka vati kudiko madzimba zvishavane tinotenda vanjadzi zvamuri kutaura ndiri kuzvinzwa ini ndakasununguka kuti ndibatsire navanhu vayamboke vapone zvekupurazi zvekunzvimbo zvinenge zvakanaka but challenge yandinaende kuti right now ndakabvisa vana vangu uko ndavatsvagira pacollege kuti ndishifte futi ndizoende uko zvinondinetsa nokuti sofa pane mhuri yangu ndo pandinenge ndiri chandotongoda kuti dai ndagona kusapotwa kuti pandiri kugara ndiri kushandisa 1 room ndigone kushandisawo marumu kana 3 ndinoda kugara vaya vatogona kuti vagarewo mune imwe rumu vanhu vachibatsirika then kukumbira kunonetsa kuti ndikumbire asiwo ndingeitawo zvandinge ndichikwanisa kuti kana munhu asina kundipawo ndisina kunge ndisina data kana ndinongobatsirawo zvandienda kwanisa ipapo handigone kuti ndikumbire kana kuti ndidhimandi ndinongoita basa sekutumwa kwandinge ndakadini kwandinge ndakaita asi munhu anofanira kungozvifungawo ega kana kungozvionawo ega ndo zvandogona kutaura asi basa ramwari tinoita nemoyo wese tinotenda saka mhene munogona kungoudza vanhu kuti no kana dai muchienda kwamadzibaba wandawo data wandawo airtime kuti gona kutaura nawo pawhatsapp unenge ndichigara mazhinji kutaura nemavoice notes nenyaya yekuti nemaaudio nenyaya yekuti kuti ndiite zvekutaipa vanhu vacho vari kuwanda saka handigoni kuzovapedza vese tinotenda saka imimi varapwa muri kuinda uko vedu veunganai vedu mununure kwamuri kuinda uko nunurai handadzava muvaise mu3 rooms handitika dzimba kwavanogara kuna kwai hadzidhuri kunana tafara ikoko hamenoti mari pevanoenda kunogara koko kunonzwi ikoko ndasharo kwaginimbu kuya vanoenda kunogara ikoko hanomuona kudombosha vanoenda kunogara ikoko dzimba idzima thank you never dzimba idzima 45 saka 45 by 3 mariko imari 45 125 130 ndizvo vari 3 ani masvoda saka 3 rooms dzokuti kuti vanhu imimi ndio basa renyu amuri zvireve kuti vese muri kuita kwamuna mukwanisa kuti muvaitsvagire pekuti vagare chivatsvagirai pekuti vagare guys chivatsvagirai pekuti vagare anomona vatsvagirai pekuti vagare thank you shongo Liz. Thank you Elizabeth the 5 pounds thank you my sister thank you zvakaoma asisimeli number please ndamba zvino zvinoende airtime yako tovaisira ndokupa nhamba hone airtime yako wotipa inini vatumira ndokupa nhamba guys nokuti zviri kuita munodanape mari inapa I'm not there I'm not included up pane dhiriri I'm not included guys padhiriri I'm not involved on this deal aiwa madzimai dhuku on this deal I am not involved. That's $135. On this deal, count me out. I'm not there. Count me out. Count me out, guys. Me mukida kunobatsirwa ako guys. Inguva yenyu yekuti muchidini muchibatsire. Handika batsirai baba munhu wani kana muchida zvenyu one person anokwanisa kubhadhara $135. Wani munhu pano padiaries pana imi munozanishi diaries munoiteerera idi guys kapeji kadiaries akadoka nepinga zvacho dzese is just that kuti yedu hatindikumbinga tichinokumbira plus hativaisi mumabhodhoro handimaona but diaries ine vanhu vakuru vanoziva upenyu ndisati tikangoti inogona kubhadharwa vanhu vanoziva upenyu kuti no tikadai munhu wani achida nonguvabhadharira mari diaries ine vanhu vakuru vokuti uswere uchitwai kudika vanotogoza kuti apa pane need apa rikatingodai vakazvinyararira handimaona papeji keda when people get here they should say thank you
when people get here. Yes. Better. Manje avana because takaya tikataura kakuti ababhadharisi saka unoziva simba iwe. Vanongodedzera bholaza chete. Ndiani vagadzirira saizi pano padharisi. Chakudadzira ibholaza kugadzirirei saizi. Ndekana mabatsirwa tendai kuti vakwanise kuraramawo. Andimoona. Munhu anenge achida kurarama. Andimoona. Munhu anenge achida kurarama. Sezvo mucho kuti havashandi ndo basa imi menenge mandanobatsirwa pamwe kumusha kwenyu kune zvikwambo ivi vatokubatsirai chikwambo vatokubvisirai chikwambo chaichiya changa chichakusvetai ropa mogwadzwa nokusiya $20. Come on guys. Kana kutoenda nekubata mafuta ne10 kg yeupfu ungotenga mafuta kwa10 kg yeupfu kanzi kunoenda magetsi kupi hanimona ungotenga 10 kg yako ne2 liters mafuta unosiyawo vatorarama hanimona uchiri umwe achaenda wanenda akabatawo huku $6 hanimona otobatawo kwai ndatobvako nhasi mutsa washe wabvako nhasi kwapurisei mutsa washe tell us zviri kuti ine guys vanhu vakaenda kwembuya yakutipe history how is it zviri kunyatsofamba here ndizvo here zviri kuti hai ndokuedha mutsa washe because hamudzokika nemafeedback ndo zvinonetsa don't come back with feedbacks takutongokubani kunyikidzai edi hahada hapana vanhu vagadzirira saisi asimakavakana no lara kwacho vanhu vaida nhamba saka ndaivanga kudii kuita sei remember people baba ndakavaudza pana kuti vabatsire vanhu soka vanhu vachida vanachida nhamba ndakangoti vachiti zvichandinetsa kuseri vanhu vachida vachecking distance pakubaza nenhamba ndikanyengokanda nhamba apa vanhu vanoparana nhamba ndikaitaka zvakanaka kondadii saka ndineva udistance pakubaza nai ndikiri naivasikana pakubaza ndisikamudistepa saka ndangoti nhamba iyi chipana naye saka ndakatogona because nhamba maanayo asi kuti ndikaona kuti maiya kunetsa hamusi kuburitsa chingwa ndongodza chinjai nhamba mudaro chinjai nhamba ndokozati chinjai nhamba mundipe nhamba nyuwani dadu zvatopera pamunoti nhamba iya haichapinzi anoona ingoti do the needful guys ndimuri kunobatsirwako ndimuri kuendako do the needful saka ndakuiona nhamba yakarira iyo atida nhamba yakarira nhamba yakatenderera nhamba yandakakandati jwo pachenapa okay mufundisi muri sei no iyo yanga iri yemudzimai umwe wekumozambique akasitaka wekumozambique then kuna sekuru vanoda kuenda nasekuruwo vanoenda kunobatsirwa ndo vandati vakontributire yasekuru yajesi kuna jesi takatopedza closed chapter takatopedza naye tatongomirira hedu zvidikidikiwo zvimwe zvamotawani but takatopedza pedu pasaka ndachikuva mariyo yamunaye vakoma wangu mufundisi batai tine project yeyo moiziva yemukadzi wokubheshinafu ndo yatoda kuzopinda mairi saka ma5 pounds wayavaka will go a long way because tikuda $1,600 kuti pavakirwe imba yayo saka bo anoona anzi you people want number 10 ukatipa 10 pounds yako ndokupa nhamba kuti vawanewo ndovatumira ma10 pounds aya vachiunganidza handiti maona kuti vakwanise kubhadhara rent vaitipei nhamba tise ma10 pounds for rent inoda munhu ari honest anopiwa apa regai titsvage iyi yerent inoda vanhu vari kuenda kuguys choose one person otoziva pano mumupe ma10 pounds kana mapa ma10 pounds unzai mascreenshots kuti tione kuti mari inozotitali here anomaona right I think idea itagora ndingikiri natandiyo iri right stereki iri right togora tandi guys but mari yacho ingabatwa nani tichiuzanai mucomment section mundongoza kuti uyu tomutrust chiuzanai mucomment section ndoti india baba I don't want to get involved ndiya munhu handidi kwai atida ndobhadza tipei aiwa tida tangouya palive nefesi yako nefesi yako uya palive nefesi yako tikuoni uya panefesi yako palive tikuoni zvakangonaka guys sometimes kupanana ma-responsibilities like madhives epano anogara ari pano zvakanaka ngopanana mandikiri zvakanaka ngopanana ma-responsibilities vamwe momboitawo munhu wese uragiresi kwaiti ndiri chitunha chemudhavs zvetinovaremera ndichitunha chekuzororoka ini ndoreba zvakaoma saka guys inongai munhu wano wamunopa
kudawo namba torai mari tikudawo namba aiwa ini mari handisi kubata aiwa hazve mari dzavo aiwa kana ngatikwesa nhamba muvape direct mati ndikakubvarisa nhamba ka vachavapi mari yacho ndozvinonetsa vatongotowana nhamba saka vanenge vasasavapi mari saka ini nhamba vangu kuti ndiipini nhamba vangu kuti ndiipini nhamba vangu kuti ndiipini because ndikakwesa nhamba guys vakutoti vanhu vanotora nhamba mari haichaindiswi ndoisa aniko ndoisa nhamba dzaaniko ndoisa nhamba dzaaniko dzemunhu ari honest wanengafunga abate mari yerenti I don't know you giving the dollars out. Ipai better. Thank you. Ipai better. Better at least $10 $30 could that. Better at least $30 could that. Saka better at $30 could that. And Saka Tanti is a better. And Zingabangusa directs. No. Guy when they come Ghana because for guys who got my 1-1. Take up in a number up. Yet to talk. Government could not Beth. I trust Beth. Ini I trust Beth. Ini I trust Beth. Beth actually change. It change. I trust Beth, guys. Isai Beth. Beth is a number yako. Pina number yako comment section. Pina number yako and no yako. So it's only fair. Ipai Beth. Ipai Beth. Anozongoitumira kwavari opuwa madetails ndopa nhamba opuwa madetails namba otumira ndangononga comment section ipai better because ini ndoziva better zvaari angabhodli $90-120 uyu batai better ndokumbira senhamba vakubate vanhu upiwe kana yakwana iwo ndokupa nhamba dzamudhara wokanda straight ikoko kuti mari yemba tsvakaidei tochiudza vanhu kuchindai imba yavako Better isa namba shamwari isa namba mira chanji mira better ounce because after $30 take kudhara kwazinzi munhu boy aiwa ipai better 1000 ipai team Australia Canada Australia ipai better kutsvagwe muningi imba yacho vatsvage imba yacho munyatso kunozara ikoko vati vanogara kuti afara here asi vada kumuvha kuenda kunogara kudombosha wakachipo uko pane rumu chete ende murumu macho vakatombonyikidzana beta ndakatomirira iwewe ndakatomirira kuti utipe nhamba kana kuti utipe madetails vanhu vaise mari yacho saka ndakatomirira iwe beta then iwe ndokupa nhamba yamuningi yamadzibaba kana mapedzera namadzibaba vatomira vacho hondiudza kuti mari takaindisa tochiudza vanhu kuti mari yakaita chindai kwai yangu is Australian. Won't it be expensive for people to use kopepa haiti ayo vanozvionera program vakufatira kutsvaga imba yavo miraiti vaudza vayanza kuisisa mubaba miraiti vaudza shuwa uri right ipapo vangatozofarira chingati pamuntu ubhadharwa everyday mnikiri rent varipi madzibaba oraiti madzibaba aiwa tiri kukunzwai saka zvotoita inoda kubvunza mubvunzo let's say mabhadharwa mari ye3 months mwedzi wokutanga hasi mozati mwedzi wechitumi neke makuzvibhadharira mega munozokwanisa here kubhadhara raitiwe vapindure ipapo raitiwe ndavaisira audio oraiti madzibaba aiwa tiri kukunzwai saka zvotoita inoda kubvunza mubvunzo let's say mabhadharwa mari ye3 months mwedzi wokutanga hasi mozati mari ye3 months ye3 rooms munozokwanisa here kubhadhara vangatozoti ndikupiwa ye3 months vaverenga ndikaitiwe vapinduretiwe ndagadzirisa razvisa message lara sorry ndagadzirisa ndipe madetails avo guys mukavaisira madetails avo imi mukavaisira mari mondipa screenshot ndokuisirai manhamba yavo ndokumbira kuti munditumire madetails enye mukuruka zita renyu nesenemu nefoni nhamba
zita nesenemu nefoni namba. Ndongokanda pano kana kaza 10 pounds unongotedza kuti amene anza kugara kugazebo but vanozodi ina ndikuzivi kugazebo kwacho handikuzivi ndizozivi regai vapindure chinzwi zvavasati vakupindura kuti vanozodii pamwedzi inotevera because vasazonga vanoramba chibhadharwa amen vangatizonga pamwe nicharamba chibhadharwa utora mwedzi wapera wotoya kuti ko mari yerenti tinzwi vanoti vachipindura zobata tomiswa neni pana 5 dzachaya ndoda kutoinda 5 dzachaya ndoda kuinda madzimaba pindura itoni guys, ndakudzai nedimirira madzibaba ndakakudzai kuti kune nhikiri kune business expo andika kune business expo ku South Africa anditika neku UK indisha 2025 anditi saka zvandichaita ndichakukandirai info guys madiaries vese muda kudzidza business you want to know more about business muda kudzidza about business please just go endai uko andika vane makambani vada kubooster endai uko ku business expo anditika I'm going to send the link chakanda malink anditika moenda hanzi vanocha mani ndodini naichihondo sikoshiwe ndozviita sei indai munodzidza business uku guys kwai kune $2 rooms $60 ku Glenwood kwandoziva zvangu ndirege zvangu kwandoziva kuti Glenwood wanyada kupi kama chipindura kama zabana ive ndivanoza kuti toda kubva pano here ndinobika iri kupi ko Glenwood kwacho kune magetsi here uyu nemvura kune magetsi nemvura guys ababa ndivachidaira pandivisa pano ipava uchingona chimudonedza live bvatanga kudairira kona kuvaremaita kudai just after April vakati calculation karipo magetsi haana kuiswa but dzimwe dzimba dzinawo okay ndodowisa tsitsi madzibaba itoza vari online one kwechiko guys indakuenda ndokupa feedback yangu mangwana baba vachari vavhura vaverenga ndovari kumbodisikaza nemukadzi kuti zvinozodini kana kuti chii handichazivi havachapinduri ini handichazivi vanondiwisa tsitsi shuwa pana dzibaba yangooma guys munhu wemurume kuona kusvika pakadai so zvakangooma
aiwa Dina mubvunzo wangu wakatonaka because handizodi surprise shoko iripira kumwedzi wako yachini mari yerent handiona saka we need to understand each other to be on the same platform kuti no imari yekupiwa kuti vatange kutsvaga pekugara pakasununguka pati vanozogona here kondinya kuramba chizvibhadharira handiona sati ichida kuti chinyatsodzwisisa because hatidi confusion yekuti vanozoti ndakakudzai kuti rendi hatidi izvozvo sati ichida kuti chinyatso on the same page because munhu wavo vanozongoya kwaari ndini vane mukadzi nevana munhu vanozongoya kwandiri ndini kuti ndauya mwedzi wapera mari yerent ini ndichati kudi saka we need to be on the same page titinzwisise pamukudai network avo unoona so guys ndakuinda saka ndokubata yangu kusvira mangwana ndokubata nefriday ndokupai feedback kana vachinge vadai chakupai feedback ndokukusirai feedback feeling in writing has let me follow it up through call it all right calling Beth calling then toda kuti ingabatanzwa sei mari yacho kuti vakwanise kupiwa vabhadhara rent yacho calling uzotoa feedback une nhamba dzavo vafonere chinzoti vakuti chii right guys ndakuendaini andika budhi wekujere guys mukoma moboys havana kumboinda mukoma moboys ndakubva kusera zonchingwati nai mukoma moboys aufa mukoma moboys nhasi ndavati ndeipi mukoma moboys popa wazonditi hanzi ndataura naprosecutor ndamupa nhamba dzangu ndangotiwo zvakaoma ndangoti okay but pakaipa guys apa budhi waya vari kundonetsana neni vatosenda message manje kuti maswera sei toekwafonera zvakandiomera nokusazisitoudza munhu kuti chii kupinda nhamba yabhudhi waya ndatipinde chiiti chivanzwe saka mukoma moboys guys vakanditi nezuro vakati handakuenda ndandiri busy ndikusira suro hello hanzvadzi yangu muri sei ndaswera maswera sei mushe right ndabvunza zvakare zvemukoma moboys nhasi kuti mukoma moboys saka mazodini saka munzira vandipa regaite zvokuforwarda kuti muzvionere moga vanditi hi how are you I spoke to the prosecutor he said he will let me know he took my details ndobva zvangoguma zvakadai saka handiziviwo naimona tane 3 days ichingovasona saka kana kuti iwo ndakuforwardirai kana vachida keshi pakuti andimiririra kuti vandiudze kuti vari kuda mari ndoona kuti ita sei tosanganisa mari nefamili sei handisi une nhamba yavo here ipaipa makataura chivaisira nhamba kuti mukoma orit ndachikumbira kuti mundichaje macharges enyu ndinganitrai kuvaedha apa tione let me try to aid him because inenda kutopera simba kuramba chichiverera munhu ndichitoona hangu kuti vakamwanikwa still comfortable Beta uya kuWhatsApp ndikupe namba dzavo. Uya kuWhatsApp ndikupe namba dzavo. Alright. Ona tiri kuwatete. Not imi ndikutaura munhu antaura naye paninga. Imimi takatomira ndavaedha pandakamira kuti vaedhe. Nguva moboys. Nguva mobi. Havasi kupinda. Nguva moboys havasi kupinda. Guys. Havasi kupinda. Madziona madzibaba vakundipa madetails ave kumukuru asi havasi kupindura message yangu. Havasi kupindura. Madzibaba hamuna kupindura mubvunzo wangu pamusoro apo madzibaba. Ndoda kuti tingove pasame page. Hamuna kupindura. Kuti saka mwedzi unozotevera iyo munozogona here kuibhadhara mari yerent. Hamuna kupindura ipapo mangondipa madetails madzibaba. Tachipindura ikatiite ichiziva. Ndoda kuti tingove pasame page.
Sisi ndokumbirawo number please. Uya atinokumbirawo number please, 10 pounds yako. 10 pounds mari kumaranzi kuti baba vatora pekugara. Mari 10 pounds kumaranzi. 100, 200, 150. 150 yako. Ndokupa number. Yeah, okay, guys. Saka guys, Antika, I'm going. I'll see you on Friday. Guys, Team UK, Team UK, please, your tickets, Team UK. Your tickets, please, your tickets. Your tickets, Team UK, please buy your tickets, secure your tickets, I think there's about 30 tickets more left. So guys, tenga my tickets and you told my team, my diaries, where are you? Team, my diaries, tenga my tickets and you global gala dinner. Musiwa 20 Musiwa 21 June. Dress code has a red, black, and gold. Yeah? Red, gold, black. My dress is inya. I know I'm so guys, please pindai tuone right to get into the ndino mapasi pamwe ndinokwanisa kuzvibhadharira munhu waMwari, ndinokwanisa kuti ndinotoshanda izvizvi ndikange ndiri kumba ndikabatsa ndoshedwa kupatime ndoshanda, ndikashanda ndikapiwa mari yangu ndinokwanisa kubhadhara. Ndimwe anotoshanda ndinokwanisa kubhadhara ngandibhadhari vangu ndinokwanisa kubhadhara munhu waMwari. Ani machuwaka kwanzi ndenda kuzvibhadhara muzita weakness dzangu mangwana vati vanokwanisa kushanda chizozvibhadharira vega, muite weakness dzangu mangwana. Handi muri kunzwa? Alright, pakanaka madzibaba, pakanaka. Mirai timboitsvaga mari yacho madetails tave nawo, tozongokudzai kana yaunzwa kuti yaunzwa, mochiinda pakasununguka pachona maita basa. Hey guys, saka ndakwenda guys, anditika tosangana neFriday. Friday ndosora nemi pano, because Saturday nentizoenda basa manheru, saka ndosora nemi Friday. Anditika guys, saka tobatsana guys, tichihowa kuti nyaya yamai yokuNigeria yafamba sei, and zvakare Friday tichimborwa zvedu kanzvenge tagarisa singasikuru wakanzvenge. Anditika so guys, muve neusiku hwakanaka guys. Haiyewu muve neusiku hwakanaka guys, tobatsana later. Pasabva china masters pano kukanga moti pane masters. Guys, next time guys muzondisira masters.